Right, guys, that's okay. Welcome back. You know music, guy. Do you know the music ish? And you wanna do you know the music e? Quite a jiash, I'm not till it's a snack and a meaning. You know music. When I put him and Manaki was say up, put a duck get to Tamba, my mana, Pachisha, Virida, Pachinakirida, and you know, do you know the music ish? And it got a typical pick his up, guys, that stop but picks up the gate there's a festival where you are Hatangatinai. Adzok. Hello, sorry, Tadzoka. Oh, that's okay. All right. That's okay. Right. Got to finish a confession. Chichi the puneta. In any comment, the bund. Bundu, it's Cairo. All right. The Kuti, Kuregerandai, but she can't week as Musoro. All right. So, in any chanko ka small history, ka background, ka diki, but in those of Tauranya Yang. Baba Wangini, Wakanga Cats. Vaine vana vavi kumana nemusikana ndopakazuya mai vangu. Mai vangu at that time she was 17 years old. Vakasangana muHarare momo, murume aishanda muHarare, mudzimai ari kumusha nevana vaviri. So munongozivawo kunyepa kwevarume. Mai vangu vakaudzwa kuti ndakanonoka kuroora ndichichengeta maSecrets nekuti vabereki vavo vanga vashaya. So andinganyatsoziva everything in detail nekuti ndiri mwana handiti. But ivahombe yakazoita vana vashanu. Imba diki yandinova inini yandinobva yakazoita vana 9. Okay. But mumwe mwana akashaya ari muchechi. Handina kukwanisa kumuona mukoma wangu. Saka ndichitarisa pamanhamba inini ndiri panhamba 6. But in total we're 14. But baba vangu vari wanza vakanga vaine vamwe vanawo futi kunzoko. Saka pane mumwe futi mukomana akazouya akakudzwa futi namai vangu. Saka takura tiri 15 mumba. Mai vakuru ava vakangorongedza vakaenda. Handizivi kuti vakanga vanetsana here nababa. Asi isusu mukukura kwedu hatitombovazivi, hatina kuvaona. Vanonzi vakangosungura vakaenda vakasiya last born mwana wechishanu aine 9 months. At that time amai vangu vanga vashayikirwawo newavo mwana aine 10 months. Alright. Saka wavo mwana achishaya murume akabva atotora uyu wochengeta. Havana kukwanisa kuchema mwana wavo ashaya, vakanga vavo chichengeta ndumurwa yakanga yasiwa. So nekudaro takangokura isusu tichingofunga kuti tiri vana vemunhu mumwe chete semamai sembaba. Makuriro atakaita hatina kumboona musiyano wakanga uripo. Takakura takabatana, tairara murume mumwe chete vasikana vese, vakomana kwavo. Paishandwa pamusha pedu. Tairima. Baba vaishanda zvavo vachiuya maweekends avanenge vauya, but tairima taishanda. So nekukura kwatakazoita mai vakuru vakazonwa poison vakashaya. Vatoinda kwavanga vainda vatobva kumusha kwenyu? Vatobva mumusha. Reason yekumwa poison? Takazongoona mapictures. Hanzi vakamwirei? Reason ndakazoiziva inini ndauyo kuno kuchando ndichakurukura nyaya yacho mbichana. So vakazoti vashaya ndandiri grade 7 vakashaya mai avo. Last born yaita form 2 paboarding school. Saka kutozozivawo kwedu kuti vanhu vana amai vakasiyana
ihanzvadzi hombe yakanga yauya nevamwe baba munini kuzotora sisi vangu ava vaita form 2 kuboarding kwavakanga vari vachiti mai vashaya. Saka tese takatongofunga kuti ndimai vedu vari kunzi vaita sei vashaya. Iye akatochemowa achitoti kuweekend kwandabva kumba mai vanga vari raiti munorevei kuti vashaya. Ndopaakazotsanangurwa kuti aiwa iwe una mai vako vakakusiya uri mudiki, mai vako ivavo ndo vashaya. Ndokutozivawo kwake kwaakaito kuti angaina mai vakasiyana. So ndoda ngoti ndingopawo background kekuratidza kuti baba vedu vakatikudza sei nerudo. Anybody akanga ari yeold or a few months whatever aiva ari mukoma akanga ari sisi, we had to give the respect. So zvadaro takazoti tati kurei pashaya mai vavava vana vakatorwa vakaenda vakanochema mai vavo. Baba munini munin'ina wababa vangu ndokubva atongotora vana hameno zvavakavaudza nekudii vana ndopavavenga baba vavo. Kana kumusha kana kuzoona baba havanazombobvira vatsika zvakare. Ndokupera kwakaita relationship yababa nevana vavo, kupera kwakaita relationship nesu masiblings nemasiblings edu vakuru. Hatina kumbotukana kana kudini. Munoziva pese pakukura kwatinoita tinenge tichitarisawo mukuru kwatiri ndianenge achikuenva. Unenge uchingoti ndikakura ndoda kuita sasisi nhingi, ndikakura ndoda kuita sani. Hatina kumbobvira takabisa rudo rwedu muvana vababa vedu. Iko zvino ndiri kutaura ndichiti baba vedu vakanga vaine mukadzi, vamwe vana, but that's not the case how we were raised. Takaraiswa tichiti mukuma sisi, papasina kuti step sister, papasina kuti step brother kana kuti chii. Asi apa ndiri kuedza kutsanangura kuti munyatsokunzwisisa uyezve chaakundiita kuti ndichitaura saizvozvo kuti vana mai vakasiyana and my step sister, my step brothers. It's what I had to go through. So zvadaro makore akati fambei, baba vangu vakazoita BP, baba vangu vakarwara because imba hombe vaida zvikuru. Isusu vadiki taigara imba diki taigara takatukwa udo 4 kufanana namai after mai vavo vashaya and so forth. So I don't know kuti vakatadza kuzvitambira kuti vana varisiya, vana vandakakudza. Tese vana takaendeswa kumaboarding schools, tese vana taendeswa kumaboarding schools. Zvadaro inini vana vari musitting room. Okay. So mukomana mukuru akaita chiremba ndokubva azouya kuchando. Auya kuchando ndina sisi ndoti sisi vangu vemumba diki, mumba mamai vangu inini. Ndokubva azoteverawo tumakore tushoma twakatevera achiuyawo kuchando, but aiazogarawo nemwana waatete. Zvadaro after some years hanzvadzi mbiri ndobva dzauyawo dzachiremba, my step brother. Dzekumba hombe. So saka kuchando uku kwakwane vana vababa vangu inini, kwakwane vana 4 vanga vauya. Ndobva kwazoita wechi5 mumwe musikana wekumba kwehanzvadzi yangu step brother, ndobva vaita 5. Inini ndopandakazouyawo, saka nanda wechi6 kuuyawo kuchando. Isusu tiri kuAmerica tiri 6. Then muvana vamai vangu ndobva maita vasikana 3 nemukomana ndobva vaenda kuUK. Saka kumba kwakasara tuvasikana tudiki tulast born 3 twemumba mama inini, mamai vangu inini. So imwe brother anachitaura iye kuti pane mumwe mwana akambounzwawo futi pamusha kuzochengetwa, anga ari umwe mukadzi, but baba vakaenda vakanotora mwana wavo vakakudzwa naamai. Iye akazvibaya akashaya. Ndichiri kuita form 4 akazvibaya, but akazviuraya, akanwa mapiritsi achigara nababa. Hatizivi kuti vakanetsana chii kana kuti chii chakaitika. Isusu tiri kuchikoro takazongonzwa kuti hanzvadzi yashaya nokutozouyawo kunhamo. So tatasara tachi akazviuraya. Saka tatasara tiri 14.
ndauya kuno ndakasvika ndichinogara nasisi vangu mwana waamai nemwana watete. Saka ndiri ikoko ndandapiwa 3-month visitors visa. Saka ini handisinazive mitemo yokunoku kuti unofanira kurenewa visa, unofanira kuextenda visa, unofanira kudini. Ndakatozonzwawo neshamwari yasisi vangu ichibvunza sisi vangu kuti ko iwe wakaextenda here visa remwana, you don't want kuti ari out of status, you know, chimuextendera nguva iripo. So mukutaura kudaro ndakazobatwawo nevana vane vamai guru vakufona kwataigara. Saka wafunga kuitei zvauri kunoko? Ndikadaida kuenda kuchikoro. Wanga uchida kuitei? Ndada kupindawo chii urunguendawo vamwe vanhu vese avakunzi mabasa hanetse ukangopinda munursing. Ndoda hangu kuita nursing but handizvo zvandaida muupenyu. So ndobva vati right, rega ndigotaura nehanzvadzi yedu mukuru chiremba tinzwa kuti angada here kukubhadharira school fees yetemu imwe chete semester 1. Then iwewo mapepa wako anenge achigadzirwa nechikoro. Then ndakuchinja from visa ndakuenda mustudent visa. Saka ndobva ndataiwa pakanaka. Ini ndakatofara kuti vana vababa vangu taakuchitaura zvakare ene ndanga nenguva. Network. Ko murtadza kubata nyaya iyi, murtadza kuibata sei nyaya iyi? Batisisai nyaya. Murtadza kuibata sei zvemi? Network yavo yakuti reconnecting. What's going on? Batisisai nyaya iyi ndikuibata wani? Gaindi vafonere futi. Batisisai nyaya, fambai nebhora. Paita vekwamai guru nevekwamai ninapa. Handiti vana. Saka batisisai. Hello, network yenyu yanga mbingi yakata ndofunga. Ndofunga network yanga yakuita reconnect. All right. Very sorry about that. Reconnect. So zvadaro ndakafara kuti sisi vati ndiuye vanondibhadharira school fees nechigara navo tichimirirawo kuti mapepa anake immigration dzekuno dzinonetsa. So kwandaigara kwacho nekwaigarawo sisi vangu amastates maviri akasiyana. Nebhazi unotora about 14-15 hours. Saka inini ndokupindawo mubhazi kuuya ndichifara ndikunogara nasisi vakuru, respect yatakakudzwa tichitwa nababa. Chokwadi ndakaona vakandimirirawo nemumwe sisi wangu last born uyawo kusiiwa ine 9 months uyawo vakandimirirawo pamabhazi. Ndakasvika ari manheru kuma 10 dzemanheru ikoko ndasumuka kuri kuSensen. So ndaenda kumba kwavo ndakugara navo. The next day, it was a Sunday, the next day tatato padesk, tatato mclass. A lot of our classes were the same. Tichiitira kuti mota kudriver kuenda kuchikoro. Ini nasinganyatsoziva area, nasinganyatsoziva nzvimbo. So ndoti waiva uri musi wa17 January watakatanga chikoro. January, February, March ndakaita dambudziko reconstipation. I was so impacted. Ndichiudza sisi ndichicheka manheru ndichigomera, ndaitotya kudya, ndakaonda, ndichitya kuenda kupauro. So handaona kuti hazvichaiti, sisi vaya vasingambopukunyuka kana kudii. Ndopandakafamba kuenda kufree clinic. Waiva usiri mufambo wemhanga-mhanga, waiva uri mufambo. Ndakafamba zvishoma nezvishoma kusvikira ndisvike zuva rovira. Ndabva kumba makuseni. Ikoko kuAmerika kuti ndairwadziwa. KuAmerika. Ndairwadziwa kufambawo futi. But haiwa pane mufambo. Ndasvika kufree clinic kuya handina mapepa emuno, handina anything chinoprova kuti ndiri legal. Ndinongori nepassport yangu. Passport haisi yemuno ndeyekuZimbabwe. So ndakave munhu wekupedzisira kubetserwa mufree clinic. Ndazoshedzwa chiremba ndokutarisa kudai akati iyi situation ihombe. Chirega
kusende kuemergency room hospital hombe ndokushedza ambulance ndokumhanyiswa ikoko. SIS MELLY mamuri muna March 1st. Ndakagara muchipatara, chiremba achibvunza una hama here, ndavapa namba yasisi vangu. Namba yasisi vangu tiri kumufonera haasi kudaira, tiri kumufonera haasi kupindura, haasi kukola back. Apa inini pandakazosvitswa kuhospital uku vakuzoita maEKG ekuongorora mwoyo chichi, vakaona kuti problem yangu yanga yakatokura, yanga iri yemwoyo more than sorry voice yangu riri kusheka every time yandinoda kudzokera kunobata bata. So instead yekuti ndionekwe dambudziko rangu rana ndanaro, ndakabviswa mucardiac unit nenyaya yemwoyo. Kuda nekuti ndandisingaende kuchimbuzi, ndandiri impacted, plus handisinganwe mvura, nasingaite anything, handizivi pamwe zvaitawo kuti ndite maheart palpitations ayaya. So ndakagariswa mucardiac unit muya, vachiedza kufonera sisi, sisi havangabatike, sisi havangafoni. 6th day, so ndofunga vakazoti vachitaurawo nemamwe. Saka imimi pamakabva muchienda kukliniki makarayira here kuti ndikuenda kukliniki? Ndakatovaudza kuti ndakuenda kukliniki because vanga vasingade kundiendesa, vaishanda night shift. Saka vaidzoka makuseni voti ndoda kurara mangwana ndiri kuenda. Saka 6 days mainda musina kudzoka, mainda moga muna kana kudzoka, hapana kana akaita follow up kana kutsvaga kuti munhu aripi kana zviri kufamba sei? Ayo chipatara chakavafonera, tine mwana kunoko, tinoda kutaura nemi, ndokunga vaida kudiscussa treatment plan, the situation and everything. Sisi havana kufona, sisi havana kana kudaira mafoni. Chiremba iuya achitaura kuti iwe wandipa namba chaiyo here, but yaitenda kuvoicemail vachiti vari kusiya mavoicemail. Havana imwe namba here sisi vako? Ndiyoyo chete namba inoziva. Sure enough, kuziva havo kuti nandiri kuchipatara nandaadmitwa, vanga vazviziva ende vaitoziva kuti chipatara chipi. But munoziva nyaya dzekunoku vanhu vanotya kuve responsible financially. Saka ndofunga vai vasingade kuve involved kana kuti zita ravo rive rinoiswa pafront because chipatara chaizobata ivo. Ino handina mapepa, handishandi. Saka kana chipatara chida kubhadharwa chichatsvagani? Chichatsvaga mukoma wangu. Saka I don't know, that's the only thing I can think of kuti seva sina. Saka the 6th day ndofunga kakuona kuti pamwe situation ihombe munhu zvaasati adzoka. Hello? Tatera. Okay. Saka ndingati the 4th day into the hospital, vakakwanisa kundipa ma-drugs, ma-IVs and so forth. Moyo wangu wadzikama, ndopa vakazoti alright, takupinda mutheatre, tinokubisa, tinoita disimpact, constipation yanga yatora nguva yakareba, saka ndakuvara. Saka ndaenda kutheatre kuya, ndobva vaita zvavakaita, they removed tsvina iya, ndatofoma bucket, chipouch vanoti fisher, into zvokuti vaiti dai ndakaramba ndamira a few more days ndaitozopeneka into the vagina. So ndakatoita lucky kuti ndakakurumbidza kusvika, so ndakabva ndasonwa, but vakaita surgery down there, so I had to pack. Vakanditicha kuti kana waenda kumba unoita anonzi mawet to dry dressing, unongonyika chichira chinyoro nenormal saline yacho vanga vandipa, uchizviisa ikoko kuti usaite infection, uchiburitsa, vachindiudza kuti after mahours akati obisa chichira woisa chimwe chakachena. Ndaudzwa zvese, but anyway the 6th day ndichiri mucardiac unit meyame surgery yaitwa and everything. I think vaida kungoti make sure kuti ndaright kudischargewa. The 6th day mukoma wangu ndopa akasvika pahospital. Asvika pahospital ndokubvunza nezvangu. Haana kumbouya kuzotaura neni. Akauya akataurana nachiremba. Chiremba vaindiona vachanga vari cardiologist, vacho vaifonera mukoma wangu vachi vavo. They discussed zvaitika.
kugara mukadhiaki mangu vakabvunza kuti maparents anambobvira akaita heart issues here, ane problem yeheart chichi ndoda kuti azoita follow up kana abuda, saka tiri kumudischarge mangwana, saka munokwanisa here kuya kuzomutora. Ndinoya ndomutora. At that time vaitaura vari kumakumbo kwemubhedha uko. She never said anything kwandiri. So ndokubva vaenda. So inini ndiri kutarisira kuti sisi vari kuya kuzonditora kuhospital the following day, takadischargwa kuma10-11 ikoko. Kuchipatara zvekuno kwanokuburitsa wakagara pawheelchair, havakusiye uchifamba kubuda muhospital. Saka ndiri nechepanze, not outside pashedi rehospital paya, ndakamirira kuti transport yangu iuye. Inini handisina phone, hapana chana handinacho, handichanguuyo kunoko. Sisi ndakatambuka. Life yandaka experience, I not something that needs to be experienced. Nezvinhu zvinoitwa nemwana weropa rako. These are my blood family. Not kuti mutorwa akandiunza kunoko. Ndikutaura mwana wababa vangu ropa rimwe chete. Ndakagara panze paya sisi havana kuya. Ndikagara havana kuya. Chipatara back then vakanga vaine zvainzi zvimatransit zvimabhazi, so hazvisi zvihombe but zvidiki, so zvekuti zvainokuisiya kumba. Saka takadzokera mukati, nanesi uya anga akamira neni, ndobva vati can you make arrangements yechitransit mwana aende kumba. Sisi havana kuita show up. Saka ini ndakangovaudza ndikati pamwe vakarara semunhu anoshanda night shift, pamwe vatadza kumuka. So chitransit bus chiya chauya, ndaendeswa kumba. Ndakasvika kumba SIS MELLY, ndaive ndisina makey epadhoo, so ndakasvika ndikanuka. Ndasvika ndanuka, sisi vakanga varimo, zvichisanganisira nasisi vadiki ava last born emba makusiwa nezimanzi. Mabhegi angu anga akatopekwa. Kuno kuMarch state yandinogara inini, chando chega chega. Panze paitonhora, chando chakadonha. Ndakasvika mabhegi angu akapekwa. Ndichipinda mumba, ndakanzitora tubhegi twako, utobuda izvozvi, so ubude ibva pano. Ko mushaenda para ndeyei? Vanhu vari kumba vakazozviziva kuti vanga vari muchipatara, kodai vakandifira, ini zvekuzonangwa huro yandidi. Ibva pano, ibva pano. Waitaurira chiremba iwewe kuti am your step sister, wakazvitaurira kuti am your step sister. Kasisi kadiki akabva katanga kunditsvogora kumeso. Kadzingei sisi, kadzingei. Mabhegi achiburitswa panze. Ini ndine kabhegi kangu kuchipatara kekuti nechizvita madressings angu kuchinja. Handisati ndanyatsosimba kuchipatara, unyatsorari because vanenge vachingouya back and forth, vanokuchinja vanokudini. Saka apa ndaitotarisira kuti kuenda kumba kwangu zvairi weekend ndinoita sei, ndinonovata. Ndakanosvika zvinhu zvakamira nemanyama amire nerongo. Zveshuwa mabhegi akatanga kukandwa panze. Ndichitoro bhegi ndichipinza mumba kusvikira ndaona kuti panapa wine. Ndanasisi vangu vese vari 2, ndakapfugama kubata makumba asisi vangu ndokumbira ruregerero. Whatever I did, sisi muda kuti tiende kupi. Ndichaita zvese zvamunoda, please. Handina kwekuenda, handitombozivi nzvimbo ino, handizivi kwekubata bhazi, kwekunanga, kwekudini. And handina kana cent. Ndaitorelayawo nasiti. Vakatanga kuchisandudzirwa panze manje. Ndobva ndazongogara panze nemabhegi. Vakahwina zvavo because ndakatadza mabhegi andaisumudzwa 1 at a time, saka ivo vari vaviri vachisumudzwa, saka kusvikira vazondisandudzirwawo panze.
saka ndo but in that moment yavaita zvavaita pakataurika zvakawanda. Ndakaudzwa huure hwamai vangu, ndikaudzwa huroyi hwamai vangu, ndikaudzwa kuti hatimbofi takabatana kusvikira mai venyu vaendawo 6 feet under like our mom did. Ndakaudzwa kuti kuZimbabwe ndokwauchazonyatsokudzokera, ino haisi nyika yako, si nzvimbo yako, uchatambura. Amai vangu mimi zita ravo rainzi Virginia, saka ivo vaivati Vinegar. Kusvikira Vinegar aenda pasi 6 feet under, chokwadi ndakakurirwa. Handina kuziva kuti vana vababa vangu vakanga vaine grudge ravo ravakanga vainaro, but inini ndandiri mwana akazouyawo makore nemakore later zvokuti zvakaitwa nevabereki, ende ndozvandaedza kuvaudza kuti mhosva dzevabereki dzinozopinza inini papi. Ko makadi kungondisiya ndiri kustate kwana ndiri pane kunditi uya. So ndagara panze paya, pakaita mumwe mudzimai aiona zvese, nekuti apartment yataigara yaive yakatarisana neapartment yemumwe mukadzi iyeye. Anga ari wechidiki, anga achangobetserwawo rusvava rwake, mwana wake mucheche. So aitogarawo mu1 bedroom iyoyo neboyfriend yake. Musikana uyu, mukadzi uyu ndiwo muno. Ndobva nditi pinza mabhegi muno. Hold on, man. Hold on. Nadu, Urkuti Eddie. Do you know the caller? Are you one of the sisters? Eddie, Akonda, you wanna yaneta Eddie. So, Urisi Siva caller. No, not yet. Kanajida, no, if we are going to make peace after murder, closure, Kanakatia Mayin, that's when we can put her or him on another phone so that more to try to pinch peace that is Kanarum family menu. In the Rambere. It seems as if Sarah Charles Tombury, like a church, not do something, not do Chico. I'm sorry, I mean, for it in Rambere, can I get a editor zone? So, in any channels, the end, Chekuti, anyway, my way was on the shades, and we have been some big arco, and I see Vancouver Barato, Mamago, Vartoroachque, Kawarimo. Mukadzi uyu ndopa akanditi chii chiri kuitika, ndopa ndamutsanangurira ndiri kubva kuchipatara izvozvi chichi, ndopa akati alright rega ndifonere mapurisa. Ndokufonera mapurisa, mukadzi ndokutsanangura mapurisa tichiudza mwana iyeye kuti anofanirwa kudzokera mumba masisi vake vaone kuti ndo vakamuunza. She has a right to stay in that house. She needs to go back in there and tell her sister kuti zvanzi nemapurisa pano ndopa uchagara, nekuti iwewe une right yekugarapo, ndiwo ndimi makaunza kuti vakamuunza kuti auye kuno. So ndobva ndadzokera kunonoka padhomo ndikati sisi zvanzi izvoni ndine right yekugara pano. Mind you, I didn't know that much. I didn't know mitemo yekunoko and so forth. So vakarova chikwe vakaseka zvikanzi chienda unoudza mapurisa ako iwayo kuti kana vachindibhadharira renti pano, kana vaine mabills avanobhadhara pano, ndo vachakupinza mumba mangu. Ndobva vavhara ndopavarova zvavo chikwe chavo. Mukadzi yayo ndobva handiti chidzoka muno, ndopakazonditsanangura kuti inini ndiri kugara neboyfriend yangu, tichangoitawo mwana, handi kushanda, ndiye ari kubhadhara mabills and everything. And as you can see, 1 bedroom apartment. Togona kukubetsera weekend inoi, but unoziva kwekuenda here? Ndakati hapana kwandoziva kwekuenda. Ndakatouyawo muna January, mid January. Kuenda kuchikoro ndaipindawo motikari masisi, kudzoko kubva kuchikoro ndaipindawo motikari masisi. Sisi vaishanda night shift, ini ndaigarawo pamba, mona. So ndo pakati alright, kuchikoro kwamunoenda, you know kuti kune women's center here kwekuti munogona kunobetserwa. Ndikati handombozivi kuti kuchikoro kwacho ndinoenda sei, handombozivi nezvemutemo yeko. Zvikanzi kune women's center iriko. Saka zvatichaita
kungoti zvairi weekend kudaitomirira Monday. Then kana wakwanisa woita seukwira bhazi woenda kuchikoro unononanga kuwomen's center unovatsanangurira dambudziko rako ikoko vachakubetsera. So zveshuwa ndakagara mumba ndairara hangu pasi pafloor but kuri carpeted ndobva ndairara hangu pacarpet. Ndaichema hangu in pain, ndaichinja hangu madressing hangu but ndaifara kuti I have a roof over my head. Chokwadiwo Monday yasvika ndakaudzwa panokwirirwa mabhazi ndobva ndipa mari yekuti ndikwire bhazi. Zvikanzi unongobvunza driver webhazi iroro kuti kuenda kuchikoro chakati unoenda sei. So ndakwira bhazi iroro ndopa ndakatsanangurira kuti ndoda kuenda kuchikoro chakanzi zvikanzi nekwatiri kuno kunotobata mabhazi matatu but ndichaita sei ndichakubetsera. Pandinomisa bhazi ndichikudza kuti ndiri kugumira pano unonobata bhazi namba rakati uchanoburukira pa10 of yakanzi chakati ozobata bhazi rinoenda kuchikoro kwako nekuti makaunti yakasiyana. Uri kugara mune imwe kaunti kuchikoro kwamunoenda it's another county. Saka mabhazi matatu. Shuwo padagara nechekumberi kuya haiwa murume akandibetsera ndikabata rimwe bhazi kusvikira ndisvike kuchikoro kuya. Ndakasvika kuchikoro kuya ndobva ndaenda kuwomen's center. So mudzimai wandakati ungana naye anditi iye tinobatsira ma-citizens chete, ma-permanent residents nema-citizens. You are not even a citizen of United States. Hatikwanise kukupa ma-resources edu atinawo. So handizivi kuti tingakubetsere sei. So ndopa ndakatanga kuchema ipapo, ndopa ndakatanga kumutaurira everything and ndopa akazoti chirega ndione kuti ndikafonerere shelter ye-abused women and kids ndione kuti vangakwanise here kutora. Kune mukadzi anoshanda ikoko wandinoziva. Zvisiwa wakafona ndobvatsanangura story yake veshelter yakati hatikwanise kubetsera vasiri ma-citizens vanouya vachigara pashelter vanofanira kunge vaine mapepa vanofanira kunge vari ma-citizens because vari kuya pano kuti tivabetsere kuzotsvaga basa kutsvaga pekugara. Shelter haisi yekuti unogarako forever ma-30 to 45 days ekugara pashelter but uri pashelter ipapo uchibetserwa kuti ukwanise kuzvimiririra nekuti uri kutiza abuse relationship marriage whatever. Saka shelter dzinenge dzakukubetsera kuti utsvage basa vokubetsera kutsvaga imba yaunenge wawana vanobhadhara 3 months in advance but you have to be a citizen because iwe zvausiri citizen basa racho unorishanda sei hauna. Kune nhamba yaunofanira kunge uinayo inonzi social security number. Hauna that number saka unonoshanda sei. Saka mukadzi achema ataura situation akati ngwani makambondibetsererawo this is our second case inga makambondibetsererawo that Indian woman one the same situation that this girl is going through nema loved ones ake family members makandibetsera pane yeye please ndikukumbirawo zveshuwo vakabva vataiwa ngawe. So mukadzi ndoba akati saka ndakuenda newe kunotora mabhegi nandasiya kumba kwemukadzi kundibetsera wemwana wake mucheche uya. Pane mufambo kuenda kuchikoro ikoko ende kuenda kushelter kwacho ikoko. Zveshuwa takabva pachikoro paya ndokudzoka kumba kwana Sisu panext door paya ndatora mabhegi. Ndatora mabhegi ndobva tadzokera ndobva enda neni kushelter. Life yekuno yeshelter yacho handitomboizivi handizvinzwisisi. Zvakaoma sisi ndidi kukutaurirai. Diaspora yamunonzwa marwadzo especially kana waita vanhu vane mwoyo yakaipa, vanhu vane mwoyo yekupedzisa kurwira daka revabereki. Iwe mwana pasina chawakaita. Ndakanogara mushelter imomo instead yekuti vandipe 30 to 45 days vakandiita kuti ndigare pashelter ipapo kusvikira semester yangu yese yapera. Why? Because my brother had finished, had paid my tuition, but problem yaizoitika ndeyekuti maklasi zedu mazhinji aiva ari mamwe chete nasisi. Taishandisa bhuku rimwe chete pe each class. So ndiri kuenda kuchikoro handina kana text
handina taita zvinhu zvacho tese kwavari vanga singatarisire kuti vachandiona muklasi vaifunga kuti havakupedza neni kuzimbabwe ndokwandichadzokera but from time to time vaitondiona klasi iya yandirimo asi handina kana textbook ticha vai vaitoziva kuti hava masisters because ndomatangiro atakaita taishandisa bhuku rimwe chete apa ari kudzwa naticha kuti sheyawo kane sister yako aingoramba akati mukoma wangu akabata bhuku rake so zvaitondiremera kakudzidza kwacho saka infact aitozondipa bhuku rake ndoenda ndonomekerwa macopies kulibrary macopies wayo ndo anozoita kuti ndiite homework and so forth ndaibata bhazi mabhazi acho ikoko kukaunti kwacho kwadaenda kuchikoro nekwai kune shelter aifamba every hour ukamisa bhazi rako watozomira hour apa manheru pandaizopedza maklasi ndaizosvika kana kushelter ikoko kuma10 apa uri mwana musikana apa uri kufamba wega ende nzvimbo yacho is not safe handidi kukunyepera henyu zvaive zvakaoma asi I managed to finish that semester mune imwe klasi yandakanga ndiri ndakatozozivawo kuti mune mumwe muzimbabwen anga arimo and that zimbabwean lady anga ari older than me anga ine mapepa aishanda 2 jobs ukachiuya kuchikoro saka ndofunga mukudzidza kwataita zvezvekunzi taita English public speaking class paakatozozivawo zita rangu rashedzwa ndave ndokumberi kunopa speech ndopakatozoziva kuti muzimbabwen but all along taingoenda kuklasi iko kanga singabvoziva kuti ndiri muzimbabwen muklasi iyoyo yandakazomita mukadzi my sister was not in there so ndopakazoti kwewo unogara kupi ndikati ndinogara kucity yakanzi zvikanzi kuendava kugara kure ikoko ndikati ndokwandinogara zvikanzi so tazotisunungukira naiti achienda neno kucafeteria achinditengerawo lunch ndopandakazomutsanangurira situation yangu yekuti ndiri kugara mushelter iye ndopazonditsanangurirawo yake situation achiti ndiri kugara muchechi ndakatorwa necousin yakunoko the cousin did the same thing to me because zvino chechi ndo yakanditambira ndokwandinogara so takaona life yedu yakafanana so ipapo pandakazokufonerawo masisters angu ari kuuk ndo vakazopota kunditumirawo kamari kemasanitary pads and all that stuff ndichigara navo then women center mukadzi uyauya ndobva ataura nevechikoro kuti vandipe basa pachikoro rekuchengeta vana kuti kana vanhu vachienda kuchikoro vati kurei vanenge vaane vana saka kune daycare center yekuti vanhu vanenge vachisiya vana vavo vachimhanya kumaclasses saka inini ndanda kutowo pandine kabreak ndoenda ndonopinzwa kana 2 hours 3 hours ndakamirira lasi yangu ndichitambiriswa $7.25 yangu an hour that's the lowest pay at that time aipiwa vanhu kwandiri ndaitofara kuti ndine paycheck iri kuuya every 2 weeks ine $200 something ndopatakazoti nemudzimai uyawo wandakasangana naye kuzimbabwe uyauya ndopakazotiti ayo ngatitsvage yedu apartment tigare 1 room tinosheyana tokugara takadaro zveshuwo ndomagariro atakazoita ndokubuda kwandakaita mushelter handina kuzokwanisa kuendera mberi nechikoro nenyaya yekuti ndandisingagoni kubhadhara school fees mapepa angu anga asati aita mapepa angu akazoita this year andikutaura it was 2001 mapepa angu akazoita 2003 pandakazofonerwa nechikoro kuti mapepa aita chikoro ichocho ndakachienda SIS MELLY nekuti kuregera kuenda kuchikoro kwako vanogona kuti kucancela student visa rako application because you are supposed to stay in school, you are supposed to keep your grades but ndakazvitadza so ndandisingaendi kuchikoro saka pavakazondifonera kuti mapepa ako aita but you have to stay in school chichichi ndopandakazokwanisa kuita social security number ipapo pakanako mapepa ndokuzotanga kuaplyira for social security number but kana uri mwana wechikoro uri muforeign akuno social security number iyoyo inenge yakadhindwa kunzi not authorized to work in US saka vana kunotsvaga basa kwacho kuno unless wawana someone anoda kukupa basa wokutambirisa under the table so ndataura inini kuti
kuno kwakune ma-siblings avo 4 kwakune ma-sisters 3 nebrother 1 handiti. So the other sister vakanga vasingatauridzane vasingaonane ndandisingazivi kuti anogara kupi chichi. Saka mukufamba umu ndobva ndazosanganawo nemumwe mudzimai wekuzambia akazoti iwe you are from Zimbabwe. Ndikati zvikanzi koningi unoziva. Ndikati that's my sister. Zvikanzi haambogari kure anogara pano apa. Ndokuzotanga kufambidzana nasisi vangu vamwe vacho. Ndobva vazonditsanangurawo zvakaitikawo between her nema2 sisters aive kundidzinga mumba. Vanga vasingatomboonana, vanga vasingataudzana. Ndokutotanga kufambidzana nesista yangu iyaiya. Hazvibvumirwe kunoku but ndakatanga kushanda ndichishandisa zita nesocial security number yasisi vangu vaiva kuti ndikwanise kuzvibhadharira school fees, kuti ndikwanise kubhadhara rent, kuti ndikwanise kutenga chikafu. Ko venyu vamai venyu vaiva vari ku-UK vaya vana mai venyu vaitadza kubhadhara vana vamai vangu vari upenyu hwakaoma. Diaspora it's not easy kuita mapepa. You know kuti ma-sisters vangu vari ku-UK vakazoita mapepa 20, the other one akazoita 23 years later ndopa akazoita mapepa. The other one akazoita mapepa. I mean tinotaura hedu kuti kudiaspora UK USA but kutaura chokwadi nyaya yekuita mapepa it's not easy unless kana wauya let's say wauya pamwe nemushando pamwe company ndo yakutora uri kuuya K1 K2 visa kana kuti uri kuuya kubva kuZimbabwe uine student visa, you know, unogona kushanda pachikoro. You are not allowed to work anywhere else because ngikadhi racho re-social security number iro rinenge rakatonyorwa rakadhindwa kuti not authorized to work. But my sisters they did help. Remember kuti ndo vainditumirawo kamari kuti nditenge ma-sanitary pads. Ndisati ndaona sisi vangu ava vamwe ava ndo vaitotitumira mari yekuti ndikwanise kubhadhara hafu rent yangu nevamwe sisi vangu kuZimbabwe nevaya vandakasangana navo muklasi vaya. To this day she is my sister. She is one person wandinorelaya naye, wandochema naye, wandinoudza maproblems angu. Asi weropa rangu sisi Mary. Ndiwe ropa renyu because ropa renyu handidi rababa. Ropa risire kwa mai, ropa ndere kwa baba. Ndikutora mudzimai wandakasangana naye. Okay, all right. Iye ndiwandinoti mukoma kunoko. All right. Mukadzi iye this day we have that bond. Ndiwandinoti mukoma, ndiwandinotaurira nhuna dzangu, ndiwandinochemerawo kunoko. You know, avasisi vekumbondipa mapepa okuti ave kuti ndipa ndibetsere kushanda. Some years later vakazotanga kupindirana nevana vamai vavo. Vatanga kupindirana nevana vamai vavo. Ndaigara navo ndichichengeta vana vavo, ndaivabetsera nevana vavo. Vakanga vaine mwana ane 6 years neane 4 years. Ndini ndaivachengetera vana vachienda kushift ndosara nevana, inini ndichienda kushift osarawo nevana vachitawo chikoro chavo. Takadhonza takadaro but munhu aishuvirawo kuti dai awirana nevana vamai vake. Paakatanga kuwirana nevana vamai vake, sisi vaya nevadiki vacho vaya vokusiiwa ine 9 months uya vakuchiuya manje kune this other sister. Inini ndiripo. Avaitaurira feya kuti kadzingei, ucharoyewa iwe unoda hama, uri kutora kamwana kavhiniga uchigara nako pakai, kadzinge kabve pano. Avo sisi nekuda kudiwawo nemasisters akewo nokuti anga atorowo makore asingapindirane navo, zveshuwawo ndakapadzingwa pamba ipapo ndikabva. For the second time this is now with a different sister. But the good thing about the whole thing is ndakushandawo, ndakanga ndakuzvibatirawo kamari kangu. Ko venyu vaya kwamakanga masvikira kune mwe state kwemusati maenda kwamasisters aya? Avo vanga vasina mapepa, vaigara nemwana watete, you know. And kuti ndibve ikoko ndichiti ndoda kuita chikoro, vaiti havakwanise kundibhadharira school fees. Vaiti havakwanise vachiti right now ndichangograduate, handikwanise kuendesa kuchikoro ende kunodhula kuWashington DC. School fees is like 2 times what we pay kustate yandiri. So kuti ndizoti kuna sisi ava vakuru ndoda kuenda kuchikoro, vakataura nehanzvadzi because
Because vangu ava varuku vanga vasingakwanise kundiendesa kuchikoro, vanga vasingakwanise kundibetsera, you know. Ndiri kungokata hangu bits and pieces of tunyaya twacho, but pandiri kutadza kuregerera mukoma wangu ndepekundidzinga muchando vanditi ndiuye kuno nekunditsvogora kumeso uko vachindisandudzira vachitaura zvakaipa pamusoro pamai vangu, yeti mai vangu ndo vakavakudza vakabuda vese mumaoko amai vangu. But like pamagumisira kuonana iko zvine zvilife yako it seems as if you are right. Makazombosangana here? So zvinoita Mwari, SIS MELLY, zvinoita Mwari. Ini ndainzi ndichadzokera kuZimbabwe, life ichakuomera, upenyu huchakuomera, you are nothing. Ndakazoti years later ndane cell phone ndaitumirwa messages handizivi kuti ndanani, pandaingotumirwa messages zvakanzi failure. A lot happened in between, but ina ndina kuzomboonana nawo until ndatozoita mwana. Maona vazobva kuti ane mwana uyu kutonzwa chitoti kero chaiye kuita mwana, you know, kurombwa, you know. So vakazondionera ndakumba kwasisi vangu vaya kwandakabva kuWashington DC kuya, ndokwanandaenda kuChristmas, ndokwandakazovaonera ikoko ndine kamwana kangu kaikambaira at the time. Vakungotora mapictures pamwana wangu, kamwana kakanaka, chatoratidza vanhu kuti kamwana kanhingi, kamwana kakanaka, kuti vataure neni vandifese with the things that she did to me, kana, you know. And I mean, ndakazvigarira hangu kwangu ndega. Yes, they are well to do, vakaita chikoro chavo vakazvitira zvavakaita. Inini ndinoti I was denied. I mean, I was delayed, but I was never denied. Ndakanonoka hangu kupedza zvinhu zvangu kana kuenda kuchikoro, but ndakazopedza. Ndigere kumba kwacho ndinouya every year ndiri kumba kuchengeta mai vangu. Ndakachengeta mai vangu kusvikira vazoshaya 2017, but ndaiuya kumba gore negore. Saka pakashaya vhiniga uyu vakauya here? Havana dambudziko rapo iko zvino nderekuti hama dzamai vangu dziri kuda kuenda kunoklina zvinhu zvaamai vedu kumusha. Akaenda mukoma wedu uyu nehanzvadzi yemumba medu nenhanzvadzi yemumba medu vakaenda vakanotanga kuvaka kupinza muroora mumusha mumba mamai, vakatanga kuvaka kumusha kwedu ikoko. Hama dzamai vedu hadzisi kubvumidzwa kuti dziyozoklina zvinhu zvehama yavo kuti ticheneswewo. Munongozivawo chishona chacho chinotaurwa kunzi zvinofanira kuitwa. That big sister is in charge. Brother vedu chiremba vakazoshaya vakaita head on collision 2019, but mai vangu vakashaya 2017, you know. Saka kana kumusha kwacho she has control. I don't even know zvakawanda hazvo, but inini hangu pane shungu dzangu pari pekuti makandibatirei zvakadaro, as if ndini ndaive ndine chekuita maererano nevabereki vedu, madecisions avakaita muupenyu. Ini ndiri mwana akazozvarwa kumakumboko, ndiri mwanana. Ndikakudzai kuti pau14 living children at that time, inini ndakanga ndiri number 11. Handitombori mwana wokuti ndonzi pamwe ndini ndakatanga kuzvarwa ndakakanganisa marriage dzevanhu kana kuti chii. Vanhu vakatombogarisana, pakazvarwa vana kusvikira mai guru vaite vana 5. Mai vangu vangauya paine vana 2. Saka it's not like inini ndakauya ndikakanganisa marriage yamai vavo. Vakatishanjedza amai vavo vari kuda kudzirwa but ndikubvunza kudaro because pane muromo wakaburitsa pavaikudzingai mumba vachiti kusvikira vhiniga afa ndokuti atitaudzane kana vhiniga ari mupenyu kusvikira. Saka ndazobvunza kuti pakafa vhiniga apa vakazotanga kutaura nemeri because munhu wavaida akashaichaiye wavaida kurwira akanga ashayika. Vari kutaura nehanzvadzi yedu, vari kutaura nemamwe masisters. Ini handitaure navo. Inini handitauri navo. Inini ndakaudza masiblings angu zvakataurika. Vakatishanjedza mai vavo ndodzavari kurwa, enda kana mai vavo tadza kurwa shanje vachadzirwa ndivo. Musi wavaendirowo wavaendidzinga vacho vachikanda mabhegi angu panze. They said a lot of things, SIS MELLY, kuti zvimwe
zvacho kuzvidzokorora soka. So what is your relationship? What is your relationship like? Imimi nevana vamai vemba menyu vari kuwirirana nena sisava izvozvi. Ndinotaura navo, but hatipindi kunyaya idzodzo dzana sisava. Kana vakada kutanga kutaura kuti sisi nhinga handipinduri. Kana ndochinja subject. They know how I feel. You know, but vanotaura navo, inini ndinotaura nemasiblings. Ko kumbotaurirana chako kuti munyatsovabudira pachena makatadza here. Mutsvage closure to why were you doing this to me? Why is it right now you are having a relationship with sisters angu but inini makandidzingira panze mukanditi chichi hamusi kuda chekuita neni and what not nandiri mwana? Why? Sisi Melly munoziva chinokanganwa idemo muti wakatema ukanganwa. Inini ndini ndinonyanya kurwadziwa nezvakaitika. Rather my siblings. My siblings vanenge vachingoudzwawo kuti ndozvakaitika. Kwandiri ndiri kutadza kuzviita because ndini ndakataurwa mashoko acho and I know the reason why vakutaura nevana vamai vangu iko zvino. It's because Vinegar afa. You know? It's not because vari kuda kubatana nevana vababa. But still you have to confront them about this because look, this happened long time ago but you are still holding on to it and zvitodza kunyatsa kubuda and because hauna kuwana closure, at least they must tell you kuti why vakazvita pauri, you were just a kid, hapana chawaiziva. Hondo dzevabereki haungadzipindira, haungadzikwanisi ende mozi vakabereki vana mai ngatidzidzei. Kune varume makasiyana navo handiti masiyana navo mukanoroorwa nevamwe varume handitika mukaenda akasara karora vamwe vakadzi vana vanozvarwa apa newe vana vamakaenda navo imimi vana mai munotozama by all means kuti munotobedmoutha mukadzi anenge aripoyo kuti kune vana venyu usataure nevava vanhu, usataure even nevanenge navako amai vacho muroyi. Come on guys, vana vava pane chavanoziva. Pamakakonana iwewe neuyu mukadzi aripo muchitorerana murume kana muchiita sei, vana ava they were not there. Vakazongozva kuzvarwa oenda havana kuaplya kuzvarwa. Handiti why chizoti vana vedu nevana ava musataudzane because mai venyu vakazodai ko vana vanozivei. Ko zvinoitika kuti upenyuka iwe unofa mangwana vana vosara vegara wasiya wadzvara mudzi yeruvengo kuvana mwana wako waruda help kune vavo vaita usataure navo nokuti varoyi zvozodii. Inini hangu kana ndichitarisa marriages aya zvipari or so many women with children, ina handipe mhosva kumadzimai ndopa mhosva kumurume nekuti murume ndiye ari kubuda achienda achinonyenga. Murume hauzivi kuti ari kunotaurira vana ava zvakadii, ari kunovaudza kuti zvakadii. You know, kudhara kwacho ikoko amai vangu vanotaura kuti waiti ukabatwa nemurume watoudzwa kuti hauna kwaunoenda chibva watongoenda naye because haudzoke usina wabiswa umhandara whatever. You know, but in handizivi zvangu zvakaitika between them. I don't know, I was not even born. Saka kuti nditi sei vakazoita zvinhu zvakadaro, inokutaura chokwadi ka kuregerera ndamboedza. Problem yangu ndeyekuti dai ndakwanisa kuzvikanganwa because from time to time zvinouya mumusoro mangu mashoko avaipa vachitaura akagara mumwoyo mangu for a long time. You know, zvakawanda zvavakaita because even ndazoburitswa muchipatara macho vakutaura nevanhu vakanga vakuvaudza ndakaverenga failo rake zvakanzi ane chirwere, ane AIDS, ari kutorwara zvake neAIDS dzake zvikazodini zvakadini. Vanhu vachari kutaura izvozvo ndivo vacho vari infected and hazvisi zvekusekana. You know, hazvisi zvekusekana. Inini kuti nditi pavakaona pacho pakanyorwa kuti ndine chirwere ndepapi. You know, handina chirwere. Ndakazvizvarira mwana wangu ari health, I'm health. You know, ivo vacho vari kutaura izvozvo ndivo vacho vane zvirwere vakauya vakazorabiswa nebrother yavo chiremba. I'm sorry kuti ndakuzvitaura as if tiri vanhu vakasiyana but handiwo makuriro atatakaita. Ndati ndiuyo panapa kuti pamwe ndikazviburitsawo you know pajekerere pamwe ndingangozvisunungurawo mwoyo pamwe ndingakwanise kuita let go kuzvikanganwa. But you know, ndakaedzawo. I mean, I have moved on, ndiri kumove on upenyu hwangu and everything, but believe me, from time to time, kuti ndishaye trust nevanhu, kuti nditadze kunyatsosununguka pane vanhu, kuti ndizviite inini, ndinotya kurwadziswa, ndinotya kudisappointwa, you know. That whole situation ineka affect
ndakaita muupenyu hwangu. Maona? And I want to be able to meet people and trust them and, you know, be myself. But kazhinji kacho unotadza kuzviita nenyaya yekuti kana mwana wababa vako weropa rako achikudai what more mutorwa, you know. But actually ndakatobetserwa kazhinji kacho nevatorwa munyika muno. Vatorwa vakandibetsera more than hama dzangu dzeropa, you know. Ndizvozvo. Masista angu, yes, vaibetsera vachikandawo nepapo kusvikira zvinhu zvangu zvazonakawo. Ndakazokwanisawo kuvatendawo zvinhu zvanakawo. Ndataiwa ndodo kudzorerawo rudo rwenyu, you know. But damage yandakaitwa nemwana wababa vangu ene ndifunge kuti ndiwo vandaitarisawo ndichiti vakoma, ndichitiwo sisi, you know, kuti vakazosvikira pakundidaro. Unoziva kuti hanzvadzi yangu pane rimwe gore yayakarwara. Ndakudzai nezvasisava vandakazosangana navo vakanga vasingataure navavo. So vazonzwa kuti bhudhi varwara, ndopavakati hatombozivi kuti vakugara kupi, vanoenda kupi, I mean vari papi pacho. Ndikati ndopaziya, takaenda kuChristmas gore rakati, ndopaziya kuti pakaita so. Mukangosvika chete mustate yaMwari ndokuudzai kuti chiitai so. Zvesho takapinda parod, ini nasisi vavo nevana vavo vaviri, you know. Ndopavakaziva kuti inini ndiri kutaura nemunin'ina wavo avasisi vangu vakuru. Ndopavakazouya vakapinda pakati pedu vakati kadzinge chichichi unotaurire nevana vavhinika, uchatiroyesa uchadini, you know. But ndaenda kumba kwebrother iyoyo ndaperekedza sisava kuti tiende kunoona hanzvadzi iri kunzi yarwara. Mind you, ndovakandiyendesa kuchikoro first semester. So tikataiwa regai tiende tinoona hanzvadzi. Takafamba 18 hours drive kuenda kustate iyoyo. Tichisvika ikoko akapokoterwa kunzi wamunzirei mwana wavhinika, udati hanzvadzi yedu ichipedziswa. Wamunzirei muroyi wemunhu. Sezvo pamwe atopiwa mishonga navhinika kuti apedzisa hanzvadzi yedu. Zveshuwa ndakasiyiwa mumba imomo. Sisi Melly kana achiti nyaya dzacho dzakakurisa dzakawanda dzinondibata-bata dzezvandakaitwa nevana ava. Ndakasiyiwa mumba imomo vachienda kuchipatara. Hanzvadzi yangu ichiona sister yaya iripo yakati, kweiwe wauya sei, wakuziva sei kuno? Akati ndaunzwa naningi. Akati ko ari kupi mamusirei? Ndopa akati pa next visit ndoda kumuona. Chokwadi ndakaenda ikoko vese vaiti muise kumashure shuro. Asati ambosvika kana padhuze nehanzvadzi yedu, anotiurayira hanzvadzi yedu. Mukadzi wacho aripo achiona drama dzaiitika idzodzo, you know. So zvakawanda zvakaitika kuti ndive ndinokwanisa kuti ndifonere kuti ngatigadzirisane, ngatidinika. Inini I want to be able to completely let go, completely not even think about it. Kuti kutaura kwandaita ikoko zvatongobuda mandira, hazvichazombobva ndakafunga nezvazvo zvakare. I know for a fact kuti relationship yedu yakatokanganisika kudhara. Handisi kutsvaga kuumba relationship navo. Vane upenyu hwavo, upenyu hwangu. Handisi kutarisa kubatana navo. Ndine vana vamai vangu, you know, that's enough. Ndine mhuri yangu, that's enough. Kwavariwo zvavo handisisina hangu basa navo. Sisi vakura handisisina hangu basa navo nekuti vaita zvakawanda, vapinza zvakawanda zvekuti vakazopinza even mukadzi webrother yedu mukati, mai vacho vakatanga kundituka vachibva zvekutuka and so forth. Zvakawanda zvaitaurika, zvembiri yekufambiswa kuti ndine chirwere atongozara, you know. Zvakawanda zvavakaita sisi vavo zvekuti kuti ndichidakarawo nderei, vakatombondifunira vachiti uchatambura, hautizive uchatambura. Ndikutaura zve3 years 4 years ago, you know. I don't know kuti chandakavatadzira chi, you know. Dai pamwe ndakadzokera kuZimbabwe pamwe moyo yavo iri kufara, but handizvo zvakazoitika nekuti Mwari ndiye mutongi. Mwari ndiye anokuudza direction yako. Mwari ndiye anokuudza kuti uchafamba so. Kunyange muvenga achifunga kuti iwe uchagara pasi. Saka amen. Nangu I think. Okay. We have yes. I'm going to take only 3 callers
3 callers pa number dzakapinwa apoka, so that we comfort our sister and try. Inini hangu ndakazvimira ndiri SIS MELLY. I am saying, my sister, move on. You don't want another disappointment again in your life, right? You are now independent. You are now a grown-up person. You have any family yako. That's enough, as you said earlier on. That's quite enough. You don't need any extra people kuti vauye kuzokudisturba peace yako, because the moment you try and make peace nevanhu ava and invite them back into your life, remember they were not happy uchipinda muAmerica usati vave nemapepa. What about now wava nemapepa, wava nemhuri pamwe ivo havana kutoroorwa kana kuti mamarriages akafeila, uri mumba mako une vana vako, mwana wako kana kuti vana vako vanonzwa sei, vachatokucreatira havhuku chaiyo. So I would say kuti move on, my sister. Chingo pretend as if they are dead like vinegar wacho ye. Andiona ingo pretend kuti ivo na vinegar vakafanana, ve auchina mai anditi vakafa, na ivo auchisina avava vakafa, une vana vamai vako. Andiona ndovo ongweta chi voita yaunoti now. Otherwise you have found a sister in this friend of yours wawakuita sister mutorwa. Sometimes anotomira newe kudarika hama yako yapadyo. Uchiona takadai so muningina ndikunyeperi. Most of us tindorine dzatove hama dzediko zvinezvi vatorwa takasangana nawo maSecrets because of maSecrets dzizofunge ndo dzava hama dzedu. Hama chaidzo ndinovada from a distance kuko zvokuti ndakaenda cheko panonzi kumusha kana tukwafiwa kana tikumba kwafiwa kwaita rufu rwemufamily, ndinototamba ndakachenjera. Panonzi chikafu pepe nditomeka sure ndakamira papoto chichipakugwa ndichipakura ndichitora ndichibuda zvokuvigigwa izvo handibati. Antiona. So ini ndakazvimiririra ukama wangove ukama wezita wokuti yayo zvakunzanzwa a blood is thicker than water. Sometimes water is thicker than blood. Ndochokwadi. Munhu anosangana naye pana unogona towira naPamela uyiko mukatoita as sisters akatomira newe kudai. Hama kazhinji kachona dzinonetsa. And hakuna munhu anokuroya, hakuna mutorwa anokuroya asingazoti nodembeterwa chinzi kudii. Kuti ndikwanisa kusvikira ini ndikuroya ini ndechitipa usati nonzi rako nderekwani munodembeterwa muchinzi kudii, of which zvinozikamwa nehama chete. So my sister, ndakazvimirira, move on you with your life. Be happy. Pray to forget. Pray for your peace of mind, so that you completely forget about these people. Anditika kana vakakusenderawo message ndeipi muri sei makadiko kukaiwa kuno zviri kufaya wosena navo mangwana usada kuswera ukaenda mudhuze navo zvokuti unotopedzisira kuvara chako chaiko, because pamoto life yitori nani kana kuti Mwari wakakuzarura madhoo kumberi uko kwauchasvike kwavasingazovhari nako. Saka ndiri iniwe, I've got nothing to worry about. And rami ndakachengetera vana vachigumbu, because they don't hold the keys to your life. They don't hold the keys to your breath. Zvokuti vanonzi vakasora vakarasava ki uko unofa. No. Mwari ndiwe munhu wese. Andiona each man for himself, God for us all. Ita yako yaunotamba iwewe. Andichoona. So let me take the 3 people chete just kutokupawo mashoka wanda kupawo toda kuti udzokerere wakasununguka nhasi unyasona kuti you are not making the wrong decision. Andika inini I'm with you 100% kuti live your life. Live your life. Whether vinegar katora baba vazvishuwa kana kuti akadini, it's none of your hausiri iwe wakazviita wangori usina zvaro. You are not even there. It's unfair kuti vabatire grudge ravo chopauri iwe pavana. Andiona it's very unfair. Vakana vaida kuita 1-on-1 vaidi vakanokonfronta vinegar chiri penyu kuti we vinegar wakatora baba vedu kana ukazodima vedu vakazvura. Moreover meve muchoti vakanofa vave kumba kwavo hakuna munozaridza kuti vakazvura here cheko. No one knows. SIS MELLY mandibvunza inemi kuti sei mai vacho vakazviuraya zvii zvakakambe ndezvaitika. Ndichigara nanasisava ndichigara nasisi vahombe vavo vakazonditaurira kuti chii chakaitika pakushaya kwamai vavo. So vana vanga vakura vakushanda. Mwaiticha paQueen Elizabeth, mumwe aishanda kudaneko, ivo sisi vakura vaishanda kudaneko. Saka mai vacho vakatanga kuhita out kuvana vavo handiti. So mai vacho ndopa vakati ngatisanganei kwakati chichichi. Vana vane shungu dzekuti makatisirei ingowani vamwana mai vanoenda nevana vavo. Isusu makatisirei. Mumwe mudiku uyu anotedzana nasisi vahombava ndiye akati nini handisi kuenda, kana uchida kuenda iwewe enda wega, handisi kuenda kunoonana navo mai. Maona ndokutaura kwandakaudzwa kwandakaitwa nasisi vapuri nini the reason why mai vavo vakazozviuraya kuda kurabwa nevana. Vana vakaita nokonosho. Amai vakamira pavaifanira kusangana nevana vana kuenda kunoona mai. Mai vanonzi vakazodzokera vaigara nasisi vavo kuGlenoro. Ndobva vanotora poison yavo pabus stop ndokutora poison yavo pabus stop ndokufira pabus stop. Maona saka kwandiri ndinoona sekunge iguilty conscience dzavo dzekuti ndakasiya vana vakatadza kuvepo kuna mai vavo. What
whatever, you know, because daka racho chairo ukabvunza vanhu kana vemumusha kana vemumhuri kuti mai vedu vakanga vaine utsinye here kuvana vanotara kuti ivo kana sisi vamwe vandakazoona years later vakanga vasingatauri nemasisters vanotara kuti kutaura chokwadi mama loved us the same mai vangu inini havana kumbobvira vakaratidza kuti ustep mother havana kumbobvira vakatibata rafu munhu akanga atori strict was our father. And you know, we are now grown and we understand why our father was very strict. It's not easy to raise 12 girls, you know. Vaida kumeka sure kuti tipedza chikoro tese tawanikwa hapana mitiswa and so forth. And he did that, you know. But ndo pane mhosva yavo hombe chaiyo ndo kuzonzwawo kwandakaita kuti ndinzwise kuti sei mai vavo vakazviuraya. And I think because they have guilty conscience saka nekuti havana kukwanisa kunomitana namai vavo saka maybe vakuzvitora kwatiri because inini kutaura chokwadi mai vangu ndakachengeta. I did everything that I could kusvikira mai vangu vashaya. Mai vangu vakazoshaya 2 weeks ndabva kunovaona ndikadzokera kunoviga mai vangu, but I was there every year, sometimes twice a year, sometimes once a year, you know. Kushanda kupika mashift and so forth, ndichienda kunoitira mai vangu mubereki wangu nekuti akamira nesu, you know. Baba vedu pavakafa ini nachangopedza form 4, but masisters twangu twatiri maretu kadiki kacho kakaine 6 years kakasati katombotanga kana grade 1, you know. She did it all amai vangu inini. Saka ndakavachengeta ndambobvira ndavarasa pamwe ndoreveri dakarawo rekuti havachakwanisawo kuzviitawo the same opportunity yavakanga vapiwa imwe cheteyo yekuonana namai vavo vakaitadza. All right. Okay, guys, I'm going to take only 3 callers, guys. 3 callers only. Kuti mutaure ne mningina wedari pano. Anditika so that I feel better. Anditika aite move on upenyu wake. Hana chanoda kuva nava. Truly speaking, hana chanoda kuva nava. Hana zvachose chanoda kuva nava. Ndekwawe iyo ngavaite yavanoita, iyo waita yanoita. So kana varipo number yakapinwa hapo. I can think you can see the number, guys. You can call on that number. Anditika call ipa number dzakapinwa hapo. Then titaure nemningina wedu so that tivhurirawo umwe anenge achida kuzopindawo neconfession yake tiona kuti taenderera mberi. At least talking helps. Unoona kutaura nevamwe vanhuwo vasingakujaji vasingazivi nyaya yacho vanokuteerera, it helps a lot. I still remember masikati anhasi when I was talking to somebody else kune mumwe muningina wangu afona unoza zvozvo kuti anongofona chibata foni kudai obva atanga kuita video call obva atanga kuchema achema zvokuti unoshaya kuti ubvunze kuti ukuchemei haubvunzi panguva iyoyo unongomira kudai sewakangotarisa kuti agaya apedze kuchema ndikuzvinzwa kuti nyaya ndei azoti achema ndikati this is not no because angangoramba chingochema zvokuti ndikati aiwa enough is enough wanguri wachema ndambokupa nguva ngati chinzwai kuti nyaya yacho ndeichichamhanya kudai tataura ndikabata foni tikataura ndikasiya zvana ndichita nditori busy but ndatozoita siya time yangu murume wakapesera kuti kungoti munhu wemusikana handikwanisi kuipindura nyaya yandirwadzai anoona muna munhu murume kudaro because vanga vari padhuze vakateerera nyaya ndakaisa foni apo ichita zvana ndichiita ndakaisa palaudi vakati ndarwadziwa ndigai nditi cover gap torai time naye tazotora time ndofunga 3 hours tiri pafoni kusvika akusoseka kusvika akunda kuti wakaguma kudya 3 days unoda kufa handi kukitchen tese handi kwenyuko kumavideo calls manetwork enyaya nedzi tikaenda kuvideo ndikati kurumidza kubika ndakatarisa idya achida kuti chitsotsi chekutora chingwa achiviga achirasa ndikati hakuna chingwa wakaenda pasaidi tora chingwa icho udye ndichiona tora machiona sei ndikati ndaona chingwa chawakaenda pasaidi zotora adya kusvika apedza ndikati hande kunogesa ndikukufonera ndakuona wachinja sezvo wagesa wachena wanaka wadai ene nhasi kumba ikoko ndiwo uri kubika hakuna munhu ari kubika uri kubikei burisa cheufuri chikanzi orai timene ndotenga zvangaida unotenga takabuda takaenda tese tiri pavideo call akanotenga tikadzoka ndikati ndoda kuti ubike dust yourself you know ndazomusiya namusi ndangu message I think ari mu comment section ndakuti ndakuenda pa live andika uya because andikutrya kuti by all means asaite pfungwa idzo dzidze kuti kana ari wana anofunga stereki because anenge achingochema andimona and it's not healthy kuramba uchingochema andimazviona so kutaura kunobatsira because ndatozona message anga senda chiti munozvigona sei I've been kuma different therapists and what not vanoita zviri by the book saka zvinhu zvacho hazvindimbonyatso zviunderstanda ina zvibatsiri but pamataura neni mukastenda ground yenyu ndaitsonzwa kamwe ka impact kamaita sekuti right now ndotonzwa kuti ndaanani andimaona achingonyora ke message dzake mwari wakuitira zvakanaka musimila muzi kuti manibatsira sechichichi like tichingotaura ndikangoti no zvatove boso ticharamba tichingofamba tese every day ndikaiti nzwa munhu ari kufona uyu arikuda kutaura nemi tinzwa tada kuti chi kola hello Hello, SIS MELLY, how are you?
ndiri right muri sei mushe ndiri right yahedu nyaya sister vari kutaura hawo inorwadza uye inobata. I just want to say a little bit you know what, nyaya iripo ndeyekuti vanhu mukakura ine polygamic family itori nedambudziko. I grew up in the same situation like your sister iwawo, and we were a family of a very big family. We were 13 also with namai nababa vakasiyana. Then isusu tanga tiri vana vembadiki mba midu tiri 3 imba hombe ine vana 10. So you know situation iyoyo, and nyaya yekuti kurwa barika revabereka rifera kambopera sister ngavaregedze kubatikana. Just recently 2019 baba wetu wakabva washaya. That's when we realized kuti shanja hadzina kumbopera kubva kuna mai vedu kuuya kunani pakuuya kunesuwana. I just want to cut in short ndichingoti sisi avo ngavaregedze kurwadziwa, ngavaite move on life yavo, ngavaite notice kuwana wavo, kumhuri yavo yavakawana. Chikomboro chihombe ndechekuti vane musha wavo, vane imba yavo, vane wavanowirana navo, vane munhu wokusheya naye. Ngavangoite move on, wafambire mberi neupenyu. And that's the situation yekukurira pabarika, nekuti I also went through the same situation, and we grew up as 7 girls, 5 boys. Now we are 11 varipo wapenyu. Tiri 11 kudaro inini tikana tiri 13 mumba medu ndiro number 11, of which you know kuti dzimba dzine vanhu vahombe kazhinji imba hombe yedangwe racho kana kuti amai guru ndo ine vana ine mutauro wakanyanyisa. Ezimini vana vadiki hamukwanise kutaura nechikonzero chekuti munenge mai venyu vakauya kuzotora vana mai baba vedu, of which vasingaziye kuti mai vavo vakauya sei, chii chakakonzera kuti vavepo, chii chakakonzera kuti varoorwe, zvakanga zvambofamba sei. Isusu tiri vana vanenge vakangoroorwa. Kutaura kudai ndikakuudza SIS MELLY, I think I have to get in touch with you ndichitombounzawo story yangu, because I've got a lot to say. I've got a lot to say, I have to share. So make sure that you keep this contact, then one day I'll also share the same story. Like your sister, wow, we also grew up in a polygamy family. It's very hard. It's a family. No problem. I'll get hold of you then to talk about you. When can you bring it? Yeah, just to tell you a good thing. I'll come back to you one day. I'll share my story also. Okay. Thank you very much, my sister. Thank you for comforting me. Thank you. Mama, you are doing a well done job. Thank you so much. You are helping a lot of people, and they are doing so nice things. We thank you so much. Thank you, Zimbabweans, for all the help they are doing. We love it. We love it, and it's very good. We are helping each other here in South Africa, which is very good. We must keep on doing the good work. Thank you, SIS MELLY. Thank you very much, my sister, for the appreciation. Thank you. God bless you. Right. Mamunzo kauyo mwakuti ndine same situation yakafanana nenyu. I grew up ndichauya nenyaya yangu yakatoreba ndoda bayo yega kuti munyazozvinzwira. So ati ndizoita get in touch naye, ndatora number yake. I'll get in touch naye one day muzonzwako nyaya dzevamwe kuti muone kuti you're not alone. Zvinhu zviri kuitika kuvanhu vakawanda. It's just that kana usati wambosangana dzimwe nyaya unofunga kuti ndiwe wega unenge une problems akati pamunozonzwa dzevamwe unotozoona kuti yako nhamo dzikaiswa patebhuru kunzi tora iri nani unodzokera kumanya notora yako, because yako unenge uchindaijaira idzi dzinenge kuti unati iwe iyi handiikwanisi handizoigoni. Right. Can we have 2 more callers kana varipo? Just 2 more callers, but I think now ndakunzwa nevoice ya now better now. Mave nani now. Pane zvawasvika uri down, and you were so down, you were down. Now I can hear kuti no, it's now kind of better. Waapari nani? Nandi negodo pauro. Wanga une chimvura chaicho, chigodo chiaizi chaicho. Thank you so much, SIS MELLY. Your platform is doing wonders, you know, and keep it up. Thank you very much, my sister. Thank you. Right. I think we don't need any more callers, Banu. You're okay now. So I'm satisfied. I am satisfied. Thank you, my sister. We're in touch. If you feel like you want to talk to me anytime, just get hold of me. But you just don't forget to pray about it. Keep on praying about it, you know, because you need your peace of mind now. And you need to completely move on. And next time, chito kana vatafuti makuenda chitoenderera kumberi musachokire vanhu vafuta madzidza exactly mukachoka next time chiro chemunyu shuwa munourawa matodzidza mapiwa chance, move on with your life, play it carefully, enda mberi noupenyu hwenyu. God for us all. Mwari anotoona upenyu hwenyu hwamutorarama iwe zvitori bho zvitoropafadzwa zvakadaro.
Vakoma. Thank you so much. All right, Thank God you, bless you. Mary. Moskera bo kwenyu koko sharp. You as well. Yeah. All right. Right. Ida mareva tunoda zvidheka izvi zvakato 1 2 3 4 zvitori 4 ka zvidheka zvitori 4 zvidheka zvauri kuda izvi. Right. Zvinoya nani? Right, guys. Do we have anybody else to confess anything chanda confessa? Nyaya dzakadai guys dzikai ndipo paunotanga kurelate kana pane vanorelate. Anti mukuona kuti now a lot of people have been seeing my comments, they are relating ku story yemningina wangu angari pa phone apa. Anditi nyaya dzakadai so it's pana patinotaura ma real life issues anoitika kuti mupenyu wevanhu. As much as people might think, and some of the people might think, atinongoenda kunoteerera nyaya tonzwa nyaya kwaSIS MELLY tozodai nyaya dzepana dzidi kuti ungoteerera uchidarika. Teerera udzichengete udzise munhikiri mupfungwa dzako, because one day unogona kusangana nedambudziko rakadaro and then you relate kuti ndakambonzwa nyaya yakadai. Pane mumwe munhu andifanira kuti ndinasa achiti kwanzi nyaya yakare handizivi kuti ndofunga kubuda munyuwani here kuYouTube kana kuti nyaya kudhara yanga chindibvunza kuti nyaya iyi yandibata akanditora screenshot nyaya indatokanga mani zvanzi tichangotanga kudhaya ndinofunga zvikansaka zvakazodini mufunge nyaya yandibata handakundachema zvisingaita yandibata because aike zvese zviri kuitika pakuita kunge ari kutaura inini munhu uyu upenyu wake wakafanana newangu ndiani kola ina chatozivi nakola wacho anga aripo kuti ndiani anchatozivi kuti munhu anga aripo ari kutoda kuti abatsane nakola inikola hanchamuzivi inyaya dzekuYouTube uko dzaari kuona dzakare andimaona saka ndichaziva ndikati ndachatozivi nyaya dzauri kuona idzaisi akachitwa nyaya makaita nezuro ndikati nyaya dzauri kutaura dza2020 achitanga ndichadziziva handichatozivi munhu iye kuti ndiani kola wakutaura iyeye. Hands I need enough time chaiyo SIS MELLY. No problem Evelyn, no problem. Unongondibata and then we can still schedule, you can bring it anytime nyaya motaura guys. Kana aripo mwanda kubatsira you don't that no wonder why muchiona na platform amunodzidza zvinhu zveupenyu kudai so amuwande zvokudaro mugare makazviziva. As much as tikaita 300 we are 100,000 andi we are 100,000 pa platform pedu andika but pataita ma live edu tinongoitawo 1.2 1.3 sometimes 700 600 tichidaro because atina drama nditi inyaya dzinenge dzichitaugwa. So no, you know guys what happens tikatanga ndikauya zvinhu tinoda kutuka munhu drama andimaona izvozvi tikadai tikutorira anipa manumbers aya munogara muchingoti numbers they don't lie aya ndikudzei tikodai tiri uku mana bekumusoro because pari kurwiwa anditi pari kurwiwa satani pane chakanaka aiwa pane chakanaka hahadi anditi anoda pane nyonga ipapo anditi ndo paanoda. So I do appreciate you guys kana muchigona kuti manzwa kuti kune live yehondo yatanga yeviolence kana kuti yedrama muramba muripo zveimotaura kuti izvi hatinei nazvo tiri kuda hedu kudzidzisa zvinhu zveupenyu andimaona. I do appreciate you a lot guys. It shows maturity, it shows kuti tine kwatiri kuenda so paupenyu chako muri kuziva upenyu kuti toda kuzibatawo chimwe chinhu andimaona toda kuzivawo chimwe chinhu. Dai mashaya nzvimbo paine musi yawo ndakauya nenyaya nchiti ndoda kutaura nhasi nyaya ziva uyatigwe drama kana tichiri drama nhasi topedzera naye ziva takangoti 2 minutes kunaita 1400 munoziva ndakaseka ndandoga ndakazoseka ndandoga ndikati asi Mwari dai matibatsira shuwa Mwari dai matibatsira chokwadi. Saka violence inonakidza vana chigwa zvinonakidza sireki kuti vanhu vozara kuti toda kunyatsanuna zvinonakirwa kunakidza patinotaura nyaya dzekuti vanhu vadzidze vabate mangwana unozoti no dambudziko iri ndakamborinzawo munhu achitaura akarisolva so ndikandidai hauva one. Yes Clarice Alia ari kuseka but it's true Alia ndikunyepa majority yemadiaries majority panapa panozosara vanhu 500 kana 600 mature people because diaries ndiro Facebook page 1 nekwatite tildog antika ndo mapage ari 2 ane vanhu vari matured kana chinyepa ndipapo ndokupikisai vana vadiki yesi vakazara vari all over but matured people chaiwo asina nezvimadrama nechichichi they are found padiaries, they are found kwatite tildog to my platforms iwayo and that's the truth. To my platforms iwayo maplatform ari machiwa kuti unodopa unowana vanhu vakuru pano zvokuti chero munhu anoachitengesa product yake pano haasapotwi nevana vadika anosapotwa nevanhu vakuru cheche zvototi chero mari haitombonetsi kuti vanotenga product yauda kutotenga ipapo because vanongotenga than mamwe mapage anonekuni wakazara chi vana vadiki vanenge vachingoti uku mangwana variko musindo mangwana you know things like that andimaona. Hands DD school of thought DD but look at DD school of thoughts panotaurwa nyaya dzine musoro panotaurwa nyaya dzinobatsirika nyaya dzekuti unotodzidza chako kwamkomadi wako but panenge pane vanhu 120
120 people asi pachitagwa zvine musoro chaizvo 120 zvokuti vanhu ndodzidza nyaya dzeupenyu chaiko. I don't know kuti zvinofamba sei. I don't know how it works anyway, but we are not complaining though. Tinenge chingoti maturity inosiyana nditi kana yazokurawo maturity tinenge chidaro taibva kuti aidzitevedza takabva kuremember ina ndiva endeana ntombo vashori because takabva nekutozviziva kuti kumadrama konakidza kudrama kunonakidza ndositara taakundozona chachimunyoko andiwana panguva yene nchida kuwadziri kuitika pasi asaka hapana watinotomboshora animona techitongoti no problem vachazodzoka zvavo vachazoona as long as vazongoona vakadzidzawo bolato animona. So guys, do we have anybody else who want to share a confession yake kana kuti hapasisina hanzi kudidi school of kwamkoma dewa Leonora kwamkoma dewa doubt dewa yes Martha Taringa kwamkoma dewa do you know DDC school of thought na mbuya Jojo mbuya Jojo ishuwa mbuya Jojo vanoziva hanimbo vaone mumastreet zvokudaro vanhu vakuru vanoziva kwavanotambira hanzi kutambira kugarage kwakazara ma-h munoona kavanangu kumagodhoni vechidika vanoenda kwabhubho kwakazara mahure uko ndokwavanenge vachinda kune uchinzi panoenda pamahure nokuti hurewo ndokwavanonosarawo ikoko handiti maona handisaka munongona zvinongosiyana-siyana kama-h anongozara and I think people are stressful life vanoda kudrama to release pressure. I think so, yes, it's allowed as well because I tinoda ningikiri tinoda inonzichi tinoda kubvisa pressure hanzi nekwamosha mosha anotombodzidzisa at least sometimes anodzidzisa sometimes zvinhu zvanotombodzidzisa anogona kutobvunza kuti ndezvemuna ne22 years here izvi animaona muna anotombodzidzisa handimaona but yeah handimazviona. So guys, but anyway everybody vese vanhu vanenge vachida ngosapotwa hanzi andiselina varipo panapa hanzi nekwamandla ndave nenguva nai betolina ndisina kumboenda kwamandla time yakatoreba chaiko ndisina kumbotsikeko ndaitofunga kuti asisipo paningikiri pauyu handizivi hangu handizivi. Right guys, do we have umwe munhu anenge achida kufonawo kana tapasisina hanzi drama tichaona chachimunya Patricia maturity, that's maturity right there. Asi shwa mukaona kuti SIS MELLY vatanga kuita musindo mumaroad mandi munoyamka ndituka handi munotoyamka mhanya kuti SIS MELLY munopenga ere vai don't respond right because makunyatso kuona kuti takakura ndichi pafungwa kuti takura pafungwa achaiti zvechi atichadi zvemadrama zvatichaiti zvemadrama atichaiti zvinhu takafura ikoko munotopopota wani ndikakanganisa cheko chandokudirai madhairis pano padhairi chepu chapo ndikakanya beans chaidzo munotonditsuraipo pano kuti izvi ro munotopopota ndotoseka hangu kuti vajamuka animaona ndopedza ndouya ndokumbira regerero toita move on. That's maturity. Yes runako zviri sei that's maturity right there. Andimaona kuti tinopedzerana papeji pedu pano nomondundurira papeji pedu ndopana pamotaura kuti izvi hatisi kuzvida izvi apa pagadzisai mudai ndo kunonzi kuva kwete kuti munondiundurira kumastreet amene kukoko aiwasha munondiundirira pano ndokudirai ndokudai zvangu madhari because ndotoziva kune kururu runotouya kusiti SIS MELLY ndikaisa comment dzimwe nguva mastreet umu comment inenge yangu same time utona message yapinda bvisai comment yenyu ndakuonai ndotobvisa comment yanu ndakutongookera handichakomenti konzi hatidi zvemadrama tisi kutomboda zvokugwa nevanhu bvisai comment amaisai same time apa pamwe anenge achitokuza ndotasawo toona kuti mwana ndotobvisa hangu ndoti kukakudza ndewako ani pamwe anenge achitosenza kuti drama coming up animona saka unoona vanhu vakadaro kaunofanirwa kuvabatisisa because ndo family chaichai yatokutaura nezvayo that's real family right there animona asingamiri kuti regai comment iyoyo itogwe ifambe tigonoita part SIS MELLY makatsuka iwo noti zvokudaro noti zvekunyanyisa zvokudaro hanzi doidoi wangu aripiko doidoi wako dai wemagi doidoi kwenhanaso tinambobvunza momzi wako vaya varipo panapa nasi hanzi simbi dzinodzorana chokwadi pedzisai chokwadi chaicho chokwadi simbi dzinodzorana hai ndinotodzogwazve mumastreet mazano handisisiri free because ndine ndirizazi babainikula akapfekwa kudai ndikangosazi comment risiriro kudai same time ndiri kune timu bvisai comment yatisi kutomboda zveviolence bvisai mutobvisa saka ndo family ndozoda vamwe vanhu vakaya couldn't ask for any more family I accept you guys because mutori family chaichai makunyatsoziva kuti taiwa tovatsiurira kwedu ushu wo vari kurumira musoro. Did you see her? You don't know. Where is she? Where is she?
Ush. Greetie. Hi. You saw her? Right. We have another caller. Let's hear from another caller. Hello, sister. Yes, hello. Nanchidongo Ed. Shirkutaurwa na SIS MELLY. Kungo attenda futi nebasa ravanotitira very well. She is doing a lot of work, especially nenyaya yataurwa. Yes, hello. Phone yenyu iri kumasure. I think iri kumberi or something andisi, but Inzwai hande. Okay, aiwa nachidongotenda hangu SIS MELLY nebasa ramuri kutiitira ende ndafara chaizvo nenyaya yataurwa mwana musikana uyu abva apa uyu ende ndanzwa tsitsi ende kudiaspora ndino kuti ende ndiri kuAmerica uko ari nyaya idzodzo dzinoitika every day vana vamai vamwe chete dzimwe nguva ropa rimwe chete. And then nyaya mamuchitaura yekuti musikana wabatsira earlier today. And kutenda chako hatitozivi kuti tinokutendai sei. And diaspora takakubatai makasaita live munoziva kuti tinototira pipi. Munotouya mazariro munoita kuWhatsApp kwangu mazariro hanzi tanguri tamira. Mazariro munoita hanzi tanguri tamira ko nhasi live riko nguva indikati nai Mwari. Ende tinotogarira imimi natete Tilda muri tu. Ndimi vatinotogarira. Shift unotoudza munhu kuti shamwari chimhondikavha panapa hanzi SIS MELLY vauya totobva totomhanya totoenda kunoteerera totogara, especially imwe yamakaita yakitsi wefenicha uya makapotsa mandidzingisa basa zuva riya ende memuchinyatsokumudza maSecrets sezvaari hakona kumbohwanda makaviga mpinyu ende mastories enyu esega they are so real, they are reality. And nachida kukudzai futi kudhara ndisingabvumidzwe kukuteererai nababa wepano pamamuri kumvenge mazuva mazuva atati poison chaiyo vinegai yarehwa panapa. Ndaitaka zvekukuteererai ndichibiridzira zvakanzi zvauriwo kuteerera MELLY ikoko ndakakudzai chini nyaya yeMelly zvekumvenge handidi kuzvinzwa. Asi zvinezvi takutogara mumba takutoteerera imimi SIS MELLY tese tiri tu takutowirirana mutori couples therapy yedu takutokufarirai zvinezvi matomunhu kwaimba medu haikona. Bless him. Muti kuna banu nanzai wakandiregererewo sorry ikandaingotamba kani naye. Kuda vaivhunduka kuti SIS MELLY vanopuwa juice rangu vakakanda. Vaitla kuti kunoburitsa mafaira uko. Ndo means 10 around chaiyo 360. Anzonoramba kuti ndiye MELLY wekumbekembere. But vakazvisiya kure. Ndonati even baba wekwavo mazuva ano zvakuwiriranawo nezvavakuita mazuva ano izvi. Zvakuwirirana ndakaposa ndabhani maFacebook shuwa hambarigi kudaro murume uyu munoziva zvinoitika nezvekudai noti kuti sei kuti ndizvo zvaanoita but varume vese muri kunzwa vanga vasingadi kunzwa chinonzi mvenge yadi because quite mazuva tatisingasefi tanga tisina favor kana nyako ikauya wegauria ani inongopinda saka varume vese ka ndofunga nchero indaipowa wangu mazuva aya chako zvandaipa ndaive ndirika ndaitokandawo kuti apisiwe navanhu ndaitokanda handimaona saka varume vanga vasingadi because zvimoto izvi zvipande zvaibuda but munozati zvimwe zvipande zvauya kumvenge zvaitouya nevakadzi vacho munoziva nyaya zhinji dzaiuya dzevarume mukadzi ndiyaitouya naye kuti musafe makandifumura ndiri kuda kuti atukwe imimi ngokanda nyaya makanyarira muite kunge girlfriend ndoyakupai handiwana isi tongokanda murume achagouya kusera kuti nyaya imaiwanepi tigoti haiti hataugwi tichiziva kuti nyaya bva kumukadzi wacho agopiswa agoita sei murume agosvika pakubvisa akaunti asi mvenge yacho yanga isina kumira zvakanakawo futi arigai vatsamwe havo kunakidza yainakidza hatidedi kunyepa kunakidza yainakidza pati munonaka yainakidza zvayo truly speaking kunakidza yainakidza pati pane pekuzoti sometimes nyaya dzekusasaifa idzi pane pekuti pamwe mukadzi asiri munoti zvinonakira kana mukadzi auya nenyaya ari iye handiona achitipuse murume wangu apiswe but toti mukadzi haasi kuziva isi tokana nyaya yemurume wake mukadzi ozorohwa neshoko handimaona achina nyaya dzisibuda kumvenge marriage dzaiparara handi munoona dzaigona kuparara marriage ndopa yanga yazoshatira ipapapo
and then imwe nyaya yanandichida kutaura yechikafu iyaya akomana kahameno kuti simba racho rokubika munorwa nepi iyo petro yamunodira kufamba rudo rwaminarwo nevanhu vaiva munogara muchipinda mumastreets vedu veka mwari akukumburirei ndakakutumidzirai meseji ndichiti ndoda kucontributawo kauser kangu kekuti mubike because makapererwa nechikafu pane imwe live yamakaita chikafu chinopera handina kuona hangu meseji yacho chikafu chinonyatsopera tobika kana tibika tinotobika negasi stove because pastove harikwanisi poto racho harikwani totomuka makuseni kana iri day tuesday yega gatobika saka tuesday yo totomuka makuseni kumapasti bose chida kuti chiri fresh chikafu kuita tona sazoti mudumbu kana chi katomuka na 5 o'clock totanga kutogadzika chi iyo nyama yachona totanga kugadzika nyama tichidaro saka sadzi takutobikira iri rice because takaona sadza rinoti kuvadza maitaura kuti muda kuwedzera futi nechingwa zvechingwa takazosiya takuita zvokungoisa totenge takungoisa mapotatoes necabbage mukati nebeetroot kuti chiti vati gutsei but havazodi kunyanya kugutisisa because aiwa havadi ndosaka tichivapa raisi iyoyo kusadza havadi vanozovata vanovata vanovata saka kuno kutokwanisa kungoita ningirikini zvesendi 2 handisati ndakunyatsokuzviziva sendi 2 inenge isingaiti inoita kuzimbabwe chete sendi 2 kuno kunde zvanauzviremiti izvozvo okay exactly saka monditumidzira madetails enyu because neni ndinoda kucontributa yetuesday iya inondibata moyo kuona vana vekumusha chokwadi vakamira mustreet vakadaro tsvaga mabasa asikuwana apa uri kuuya kuzovapa chikafu zvinhu zvinokurudzirwa ende mwari akukomborerei ende maita basa ende tatakati mato munoziva zvinongoita mwari soka mwana anongotaura nevanhu vake so mwana anongotaura munozati tata ndaichitaura nemwana wangu pana pamusika tinozati nemusechuzi tinotenga makoni mangwana sadai tinotenga makumbo ehuku because mari yenyama inotiuraya bhifu tona chingoitira bhifu pesaka tikati nemadhuru anoita bhifu makumbo ehuku chavari kuda kungoisa mudumbu animaona tinongotenga makumbo ehuku tatakatozvironga tikati tinotenga makumbo ehuku zvino mwari abva atotumira mumwe munhu akati iyoyo takutonotenga nyama yacho kana tisina kutoita zvemakumbo maguru akanaka chose but isusu tinozotya kuti anotidyira gasi maguru ndosaka te but anenge akachipa kamaguru nematumbu zvakachipa but pagasi mai tinokuvara kungoita rice neminzimiti minzi yacho inodhura kunoku inyama minzimiti yacho inotodhura kunoku bhifu itori nani pane minzimiti kunoku minzimiti yakachipa zvisingatomboiti kunoku bhifu iyoyo sichundo inenge yakatochipa minzimiti inodhura minzimiti nevhoroso zvinodhura itikudaro alright saka monditumidzira kuti ndoitumidzira sei world remit aiwa maita basa mufunge ndinotenda maita basa yenyu mufunge god bless ndokubatai kuseri mwari wakuitirai zvakanaka tatatuti ndonotsvaga makumbo handimboshayiwi 300 munotenga makumbo tovapa chero 1 vanokwana andiri zvadai takatozviudza izvozvo aiwa thank you very much my sister god bless you mufunge thank you for your support anytime but is there a way you can do it like right away because yesterday my Fridays ndo pantinoita world remit kuti vanangozvipedza kawani Friday nasi pamunopedza live agona kubva mangonditumidzira here alright ndokusendera manje patopedza live sounds good thank you very much god bless you bye bye zvakangonaka guys kuona vanhu vanoappreciata kudai mufunga ndanditozvitaura nhasi ndikati nemusi tuesday ka tinotoita zvemaguru zvematumbu zvemakumbo ehuku ndikati kudya at least mukoma moboys vakatenga makesi 2 edragon vakaisa 400 musiya tikatenga makesi 2 edragon tikati vanodya nhingirikiri iyoyo vanodya makumbo iwayo manje mwari abva atumira mutumwa wake andichimaona abva atumira mutumwa wake vatowana nyama vanhu vaya hallo maswera sei mushe muri right mushe kuri sei aiwa kuri bostereki aiwa ndanga ndoda kungotsigirawo kola wabva apa kuti zvichokwadi kasesimellika kana makaita panga zvakaitika musi weWednesday ndakakuona yangu makaenda jogging chichi sesimellika ari kujoga ndakatoti rega timirirezve kana ndagara pasi taakubasa sesimellika vachazopinda palive wanikwe live dololo sesimellika munoziva kuti tinotovaraidzwa nemi zvekuti apa nyaya dzamunenge muchitaura inyaya dzine musoro chokwadi imi natete tiudhaka tinotokumirirai kuti avanhu vaya vari kupi ndofunga pamwe
kusuwa kumba handizivi kuti chii asi nyaya dzenye dzine musoro zvekuti plus ndangandoda kuti zvangu kuna kola wangu vane nyaya yavo yawapinda nayo panapa and to all the diaries vari panapa ndoziva kuti zvinhu muupenyu zvinonetsa. I just want to pray and say may the Lord allow your angels to be always 2 steps ahead of you. Mudzirirwe mune zvinhu zvinorwadza nekuti tese everywhere tinosangana nemiedzo tinosangana nemiedzo yakaoma and dai kuri kunzi vana baba ivo vechidiki varume vechidiki vari kwevo mazuva anaya dai vachimboonawo nyaya dzemabarika kuti dzinodestroya sei vana oraiti iwe baba uri kunakirwa nebarika rako kuvana vese ava vawaita ava nepaini yatinozotakurana nadzo kuti zvinhu zvacho zvakangooma but kana neni munondisirawo information ndichakutextirai panhamba idzo dzindakambenge ndakakubatai kandinivaivaivemaroi. No, I think mistake iri kuitika nevanhu vari kuti sisimeli tikusenderai mameseji amusi kuresponda ka vari kuisa panhamba yamafona ishi ndo vari kuisa mameseji kufoni yandakabata ishi. Foni yandakabata iyi ifoni inongoshanda pamalive chete. Ipapa ndichipedza ndotoidzima ndoisiya pano ndozoivhura musi watodzoka palive. Handimaona. Haisi foni yekuti ndinoisa foni yemameseji ndeimwe iri public yakaiswa namba kuningirikiri kupage. Ndo namba ine ndo foni not 064 895 4837. Bless you. Ndiri kuona uyo anachitaura kuti ndaningirira. Ndandisira naye achindichiemera pafoni tikazodidi ari kundisira message rikaitiona zichi ari kunitaridza food yandatibikawo ndicharidze. That's sweet. Ari kuchema, she's going through a lot this lady. Ari kudiaspora kwenyuko vanaitaura kuti ndaita 3 hours nepafoni ari kunditi ndabika zvandamuti bika ubikire murume chichichi ndati ndasumboita maiveni hanzi ndabika but machips angu atsva saka ndazoita rice ndofanga ndabika nemachips abika zveshuwa tondisendera iyo picture iyo. That's sweet. That's sweet. That's sweet. At least because anga asingasatodyi ende angatopera nekusadya ikoko. Ende aiwa sizimeni musazombopa makanyita bazvenyu zvamuri kuita izvi musazombopa henyu makanyita ndekuti tiratsvaga umwe munhu wokumentuwa kuti sisimeni pavanenge varitaya umwe munhu anosara achita take over tomboteerawo tiri mucomment section. Tinenge tichiona but mafonero angu andinoona vamwe vanomboita handisi kuti ndiri kushora aiwa handisi kushora but honestly ka inini kana muchinge musiri muri kuuya palive kana vasiri mai vekuaustralia vaya kana vamwe mai mufundisi vaya mama Deborah ndinongoti ndokontinya nezvemunhu zvandenge ndichiita ndizvozvo. True, very true. Maita henyu vedu nhasi maita today you have made my weekend. You have made my weekend. Ndotopinda muweekend ndichiti Mwari kudzwai Jehovha wangu wehondo. Maita henyu, at least I have people who appreciates me. Zvakanyanya. Ndinotenda. Musambonete. Ndinotenda mufunge. Thank you for the encouragement. Thank you for the appreciation and the love. Thank you. Have a good weekend. Bye bye. Same to you. Nasi ndafara guys. Aiwa ndafara mandipinza muspirit guys. Madiaspora aya ende iAmerica chete iri kufona. iAmerica chete 4 calls iAmerica chete. Aiwa guys, ndinoda kutenda America. Thank you very much. Mwari kuitira zvakanaka. Thank you. Regai ndimbofonera uyu munina wedu utinze kuti adya here. Kana asina adya ndakamutarisa panapa. Ndinotenda America. Thank you very much. I appreciate. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Cynthia, thank you. Thank you, Charmaine, thank you. Thank you, Cherit. Asaturara. Ndikumufonera, okay. Yanga. Semedi. Wajga here kana twangobika ukakanda uko. Wamboda undijuta kama kuseni pachingwa paya. Wamboda undijuta kapaya paya. Andisi good trust. Andisi good trust. Urudya. Kwa so pisa machips sei. Azosara mwana. Good. Ndangonzwa kuti wadya here. Saka nawe kuti varipi bamnini. Varipo. Kana varipo ndoziva kuti unodya. Bamnini. Yes, bamnini. Ndiri right muri sei?
ari kudya here munhu uyo ari kudya here munhu uyo aiwa munhu wenyu uyo ari kudya here uyo oh good kana ari kudya bo confirm tambonetsa na masikati achida kunitira utsosi hwekuisa kuviga chingwa achida kudya piske chingwa oda kurasa chimwe kusaidi ndikazviona alright chiripo sharp thank you right ayo at least I'm happy now at least akuseka zvakunakidza kana munhu akuseka kudai haiwa zvabo right guys thank you very much guys nekuve kwedu pashow panapa thank you for the appreciation talk thank you Messi Mudzonga bless you and makati mboni South Africa nebozana ndengu ndosaka ndichitsiura ka vanhu vekuZimbabwe nevekuBotswana nevekuZimbabwe neveku-SA kuti musatuke vanhu vekudiaspora ndosaka ndiona ndichinetsana navo every time kuti vanotondivengera izvozvo kuti musatuke vanhu vekudiaspora because mundimi futi munodzoka mangwana ansana mbona vanhu vekudiaspora chapana kuti ndine dambudziko rakazodai ndinoda mari vanouya nematambudziko asiri emari imimi SAism bots ndimune nematambudziko anenge achida kubatsirwa financially sometimes but futi kana zvinhu zvakakunakira zvakuipirai munenge muri busy kutuka ivo vanhu vekudiaspora ava vekuna America, UK, Australia, Canada zvichinda zvikadaro. That's not nice because these are the same people that will help you tomorrow. Hakuna paupenyu munoti handidi help yomwe munhu hazvifi zvakaitika izvozvo. Hamukona neregister takutanga kutoita iri register iri richatiita kuti tikuzive kuti iwe wakambotuka vanhu takakuona kumastreet kwako munenge muchituka munhu wangotuka munhu wediaspora chero asiri padiaries chete ukamutuka kumastreet ndikakuona tichakurangaridza kuti aiwa iwe chimboinda because uda kubatsirwa nevanhu vapi zveiva munotuka munozamaridza vanenge vachikubatsira iko zvino vachibhadhara rendi kuti muchitiza kuvarume kwamunenge muchirohwa kuya muchinotsvaga muchipiwa mari dzerende muchibhadhara muchipiwa chikafu muchiita sei ndidzo dzamunenge muchivatukira muchiti madhoti ndidzodzo mari dzacho asi mari kana muchigamuchira ndii munotoibata zvakanaka kana kutoisa pamuromo kutoiruma kudai inenge isina dhoti handiti inenge isinaka saka ngatiregei kuramba tichiwanzira vanhu vekudiaspora ivava because vanhu ivava vade vamburi vamwe vanhuka vaoshipei maproblems enyu mazhinji ari kusolvwa neteam irori you play nice with them izvo zvokuti vana ma2000 akazara mucomment section learn to respect vanhu vakuru kwamuri chero ndisiri mai vako chero ndisiri sisi vako but the fact yekuti ndikwaita munhu yaita mukuru kwauri learn to respect that person kazvichakubatsirai paupenyu mangwani munoda kuenda kudiaspora imi vechidiki muchiri kuda kuenda kudiaspora unenge usina unonovharirwa mafoni kana kunodzingwa nehama yako mudhayarizi wokunonga tizokusika toti vedu hakuna were mudhayarizi ari kunobatsira mwana uyu wakamboona toona pinda mumba muya wanike munhu yandiwe wakambotuka unotacha kuchengeta mba make achiziva kuti uyu afail hanzi register who is answering us pane email address yaiswa mucomment section aliya pane email address yaiswa mucomment section email address iyoyo ndo iri kuregister vanhu diaries pane email address diaries yaiswa mucomment section ndo iri kuregister vanhu chiedza chamboko thank you love you too my sister anditi saka musatuke vanhu muchiri kuda kuenda kutsvaga magreener pastures vechidiki wasvika ukodzimikwa foni waburuka paheathrow apo wakuti sisimeli kunoziva kuti kuafrica kunogwadza kudzoka hakudzokeki zvokumanya wadongorora kuti iyo Europe iyo uchinyatsa kuinhuhwirira kuiona kuti iyo wakundidzokera munhu akuya kuzokutora paairport hana kuuya zvogwadza isitobva takuti arega titsvake munhu anokubatsira takutsvaka vaya vane muchituka vaya muchiti chembera kugeza machembere takuvatsvaga manje tachikubatsirai handi munoona saka guys dzidzai nyaya yekusa ma2000 musangotuke vanhu mumakomment section ma99 musangofamba muchingomoka makanhingotuka paangonyora kuenda kunoundura paangonyora kuenda kunoundura munhu musadaro mangwana muzive kuti munoyambutswa nani semi henyu muchiri kutoda kuti upenyu dei mambodzikama chako mumbomira kuita zvokuyeredzwa nekuti waona mumwe munhu achituka newoda kuitwa savage woda kuitwa kunzi vapi vaya vanotuka vaya kutuka hakukuendese kudiaspora kutuka hakukubhadharire mabills kutuka hakumbofika kwakubatsira paupenyu hwako pedsite tinenge takamirira kapedsite chakamirira chakudzai kana zvaita chakudzai kana zvangoita chakudzai antika so guys email address iri kuregistrwa vanhu iyo database riri kupiswa email address iyo irapo yakapinwa apo iyo yes registration yemembership magiva nanongotituka macomment section unomboti vanhu vakurerewe ma2000 iwa yarwana rwediwo ndo rungofamba zvichibvarura macomment section hauoni mazana tisingasapindipindi mapei magroup akawanda kana kungofarira komenda
chitombokomendi kozi rino chinotouya nezikomendi raro choti bvo chotoinda chose changotuka chotorova pasi. Saka vana ivava kutoavoida by all means nekuti vana kumira musho tungatoteki navo handiti maona. So guys, kana pasisina hapasina tobatsana zvedu nemusi weMonday. How do we register mukoma pa email iyo Julie? Email iyo I think ipo paunosenda ma details ako ipapapo. Vari capture ma details emunhu wese ari pano. Tembifiyana musakangana kuenda pa email iyo ndo pari capture ma details ese. Remember to guys, tiri vanhu vari kunyika dzakasiyana siyana. As much as we encourage each other every day kuti ngakutogwe ma funeral policy ngakuitwe sei ngakutwe unogona kusafa unikonayo funeral policy woita inonzi chi woita accident wokuvara zvakaita our sister uyiwe kudigwa acid wakuda help manje uri ku foreign land mai vari kumusha una hama kunoko hama dzako tiswa nditi patenge tawogona ipapo ndipapo handiti muri kuona and then regain address chimwe chinanzi kwa comfort ifa kunge takaenda kwa comfort nezuro saka bamina ndofamba navo vaya vakatichifangwa kumuka tichiinda nezuro ndobva usiku wacho vatisiva message yetu munin'ina wavanhu vatevera hanzi afa achidya sadza hanzi akanga achidya ndobva angodona ndobva atofa saka vakabva patoita rufu ndobva vatoti honai mugulezi zvaitika kuti chaenda mangwana hazviiti because vanga vakunosangana zemhuri hamene kwavainosangana saka takatongotora itozoenda next week because vakati havasi kuendako kuZimbabwe vanoda kungoita maarrangements kuti avigwe anovigwa sei. Kozoita imwe nyaya yekuti veduwe nemweya waMwari zvisina violence mukati. Vanhu vese vandakapa kuma-counselors please ngatinzwisisanei. Vanhu vese vakauya nema-problems avo ma-problems asina mbovhera akauya palive mine nyaya dzenyu dziri kupisa muchida ma-counseling tichinyasona kuti uda ma-counseling ngakupai ma-counselors ndokumbirawo favor. Kana ndakupai counselor ndakupa counselor paya waunenge uchishanda naye handina kuti ita advantage ya counselor uyu yekuti wakumukumbira mari kona tukona veduwe ngatinzwisane ipapo. Counselor ari pakukubatsira kuti iwewe mentality yako imire panzvimbo handiti ari kubatsira dambudziko rako nekutaura kwete nemari. Muchazoita kuti macounselor atize pano padiaries nekufunga kuti tiende kwa SIS MELLY kuno volunteer because remember vana vabhadharwi nesu pano pana vane zvokungo volunteer tichienda chikiyakiya handiti kuti tizo vanhu vazotya kuti kupiwa munhu wokudairies anonokumbira. Please kana ukauya uchitonoda counselor ukapiwa counselor rega kuchamuti mangoda kutoenda nedamo nebhegi rako renhamo uchimuudza kuti mangwana izvo zvindabata nenzara mublackmaila nenzara mangwanazve ndazoshawa ndazodai mangwana ndazodai. Haisi nyaya yemari, inyaya yechi yekuti ubatsigwewo mentality yako imire zvakanaka panzvimbo. Saka musaita advantage nemacounselors aya please. Imi macounselors imi muri kumbigwa mari kuseri uko dei vamwe venyu vasiri kutaura dei ndiri murima ndisachandoziva musavape mari ava kana musingadi imimi. Kana uchida kumupa mupe uchiziva kuti uda kumupa mwoyo wako usaiswe pakona ugoiswa emotional blackmail kusvika waburitsa mari yaunayo kuti uri kupa munhu because uri kushanda naye uchimubatsira pa well being yake. Please kana maona zvanyanya kusvika panyaya yekuti inyaya dzemari dzakunetsa uyai mundiudze. It's not nice zvimwe zvandiri kunzwa zviri kubuda kumakansela kumakona uko. Hazvina kids nangoti ndipa fudzo ipapo kuti tinzwisisane handiti kuti kansela ari kukubatsira kuti zvinhu zvako uve nestate of mind iripo haana kuya nebhengi. Daire friend iri kubi friend request yacho kune vanhu 5000 unoita follow ingonobaya pakanzi follow paya kana kuri kuona kwangu kune vanhu 5000 uko ndawana kubvisa umwe ndichingobvisa umwe mwachingopinda automatically zviri kumbofamba sei kune vanhu 5000 ingoita baya chakanzi follow chiya tongotambatisesa izvozvo. Hanza tioni pin iripo pin yakapinwapo iyi. Hanza pane imwe option email unogona kungoenda kuinbox kwaandiselina unovapa madetails ako ikoko. Make sure kana uchishandisa ghost pa Facebook panapa unovapa ghost account nezita rako chairo kuitira ramangwana. Toda ghost name racho unoshandisa nezita rako chairo kuti vapine zvese kuti ramangwana paunenge uchiti ndata dambudziko ndonzi Zelipa Mwanza ku Facebook ndochandisa kuti anza amene mazita arifanifana ariko ndochandisa sere kuti mchama machete tizive. Saka usauye nezita reghost iti pasina zita rako original name neghost racho zvese. Original name neghost ngashambirani. Kuita kuti zvese zvikeptiwe tizive kuti ndiwani. Umeona? Saka guys morara bo anditika zandiselina tonyora andiselina regai ndidone mupinde live. Andiselina regai ndidone mupinde live.
I think ndozvitongori best. Andiselina ngavapinde ndodonha angopinda live. Ndozvitori best. Ngendivafonere. Auntie? Oh, Mabata. Did you get that from Commander Wimbeta? Ai wakaisa kupi Maggie. Number you wanna is wakaisa pi Maria Choktora 200 pounds. Kuna mnakambotisiva 200 pounds embeta. Ndina kuiona ino wakaipan Maggie. Mubeta we vana vave kwa mtare vaya. Apana munhu akatipa anything pavana vekumutare. We had said hold on. Takanga tati hold on paya. Musikana uya adzokera. We received totally 0.00 pertaining those mutare children. Because takanga tamisa program yacho ka remember because musikana yanga achiri botswana saka pana mari yakambokontributwa kana send ivana ve kwa mtare vaya. Especially pataida kuti imba yavo itange kuitwa hapana chakambobviswa. Because takati vanhu vese imbomirai mwana yatanga enda kuZimbabwe. So andisena inini vanhu vari kuti vadoda kubvunza nezvekuregister saka ndida kudona imopinda live. Okay, all right. So guys, muve neweekend yakanaka. Keith tikubatana nesande tikutaura hedu but tonyatsopuwa feedback yedu nesande. Saka tobatana zvakare zvakanaka naka guys nemusi Monday. Bless you guys.